Hello guys, hi guys, Masquera say guys, Masquera say happy Saturday guys, Masquera say happy Saturday guys, deedzai vamwe guys, deedzai vamwe munzwe nyaya iri pano, deedzai vamwe pachipamwe guys, uyai tinzwe. Uyai guys. Uyai. Uyai guys, uyai tinzwe. Masquera say guys, I hope Masquera shukanaka. Nasira was a busy day. It was a busy day guys. So without wasting time guys, chingote gaiva tusvike pa 200. Munzwe nyaya iri pano. Hey, happy Saturday guys. Kana chida mafuta ndikujobheki ndinosvika sei. Anouya nekorea company, my sister. Tinotumira nekorea company anosvika pamba pako chaipo. Kuti ngori. Anosvika pamba pako chaipo kuti ngori chaipo. Kusvika kuti ngori pamba pako chaipo. Atosvika pa. Chilaiti chadzima sechi. Asvika padeni straight. Padeni chaipo. Right, without wasting any time guys, regai tiunze guest yedu. Tikurumidze kurara mangwana kuchechi naika. Nhasi Saturday tiri kumwa nditi. Anditika munzwe nyaya iri pano. Ndati muteererese guys, muteerere hanzi Rosa. Rosa zvakaoma. Ndati muteererese nyaya ibva pakutanga guys. Achihoro muri sei? Teererai muyatsonzwa zvisere. Hello my sister. Hello my sister. Yes, Masquera say. Masquera say. Ndaswera. Hey. Nyaya nyambori chishungurudze mumwoyo mangu asi zvisinei tadzoka pamberi pemadiaries. Ndoda kuti mutange kuti 1 muchivatsanangura muchifamba naye nyaya sezvairi. Handei. Alright, ndanduti ndongotanga kutaura nemurume kana kutanga. Tanga ibva pakutotanga so that people have the background yekwamakabva nepazvasvika. Alright, ndingangoti inini mukukura kwangu kwandakakura ndichigara namama. Ndichigara nemama kwandakaita. Ndingangoti kusvika grade 3, it was in 1995. Mama wakati andapfungwa ndidzokere kupi kuMozambique kumba kwake. Saka kukura katikati vanhu vakangoziva ndimama chete. Mumaraini taingoziva vakidzane pati hama chati dzamaita asikadzizivi. Saka tazokura takangokura tiri vana 6, 3 vakomana 3 vasikana. Takura kudaro so mama waenda kumba kwaona ndi3 takazotonga kugara chingoti kuMozambique tichienda kwamama. Tichidzoka kuZimbabwe tichienda tichidzoka kusvika
97 ndagrade 4 ndakatanga kushanda ndichitsvaga mari yechikoro. Ndaishanda kuti plantation ndiri mudiki diki, pamwe pacho ndichitorwa makgs kuti birth certificate rangu ranga risikaqualify kuti ndipinde pakambani ndandivaiva kuti very young. Saka 99 ndakapedza grade 7 ndichingozvibhadharira. Saka 99 hanzvadzi yangu yakazoroora, yaroora vakatanga kugara pamba paya. Mama izvi anga best kumozambiki zvakanyanya. Saka ndipakati wane iwe ndakuendesa kuchikoro, ndakuendesa kukosi, iwe chidzidziwo vana vadini wasara. Saka pakaroora mukadzi wake zvakabata, hakuna zvakadaro. Ndakatanga kurarama upenyu yaunorwadza. Masista angu aya2 vanga vakura wese. Saka sista yangu yakazombouya umwe andotedzana naye muna 2000 anga atiza unoti egara achirohwa nehanzvadzi yangu. Vambotiza kwamba baita 2 years asipo zvoita zvokuoneka mamutare pakudzwa bhazi pauya kumba. Saka hanzvadzi yangu akazosvika kuti sista atouya nokunanga akuma 18 to 20 years akamurowa ndokuyeuka rimwe gore amurowa nenyaya unnecessary patanga kubhidha sista wangu. Saka semunhu anga agara achikondwa pamba akatanga kungoita confusion yekuti aingotiza pamba chero paafungira. Ndosvika bhaazongororwa zvazongonetsa-netsawo bhaazongororwa futi pazvanetsa. Saka muna 2001 ndakatanga kuti ndiende kuchikoro. Mandazi mari yekusekondari hapana, apa grade 7 ndakabuda ne9 units. Saka mwoyo wangu akarwadza nokuti chikoro ndaichida. Apa mumwe wangu last born edu mukomana anga ari mudiki. Saka ndipo ndakati ndoita sepa ndaenda kubasa pei zvikanzi apei yenyu yadini yabuda. Pandanohora pei ndakatombonoshanda pamba pemunhu 2 weeks. Abva ndarwadziwa nekushanda kuya pandadzokera. Saka ndaimbobhadhirwa neworld division kanzi vana vese vari under world division vadzinga vadzoke. Ndobva ndaenda ndatanga kuenda kusekondari. SIS MELLY ndanga ndisina uniform. Ndaipfeka rimwe blouse rasisi wangu hombe rezambia. Mutoilet ndaitsika neweti. Ndiri still remember nerimwe musi tichibva kuchikoro ndiri form 1 ndakadarika ndakatsvaga mapatapata. If you still remember mapatapata ekare yanga akaita yellow kana blue aya. Ndakapfeka 1 reyellow 1 reblue kuti ndikwanise kupinda mutoilet. Ndikasekwa nemumwe mwana waticha zvikanzoona ndainzi mazambia kuchikoro. Kusvika ndakazotanga uri ticha vandatenga sketi yangu kuna medium. Vandari ticha vandatenga cheti yandakasoneswa nomumwe murume kumarani kwedu echimalawi. Saka cheti yanga ikaiswa mabhakozi pamusoro waipfekedzera maoko kumashure kwangu kuya. Second term pandaenda kubasa pandashanda pandakubhadhira fees. Muna August pandaenda kubasa ndanga ndisingaenjoy holiday yangu ndangoti zvikoro zvizvo zvirivharwa mangwana. Ini ndenge ndatoenda kukambani kunoapply basa. Nekuti ndishande ndione zvemari yekubhadhara next term. Hanzvadzi yangu iripo nemukadzi wake. Sadza SIS MELLY taigona kuita kana 2 weeks. Hanzvadzi kangu tisingazivi sadza. Tataikwanisa kunorikicha ibhakiti rekuti tikaona bhakiti redu yechibage nesoti yedu yemagodo. Kumozambiki madhezi acho kwaipa zvekutakura shuga. Ndaiti ndikabva kuchikoro ndaitakura shuga ndienda kumozambiki. Usiku makuseni ndomuka ndouya ndoenda kuchikoro. Ndakati third term ya zvikoro zvavhurwa. Ndakatengawo matennis ainzi mabhamba. SIS MELLY class yese yakaita interview maform 1 ese A and B tati A and B uya kondiunganira kuti ona Estela atenga bhutsu. Wakandiunganira kudari so ndakasepa SIS MELLY ndipo ndakazoti nemapasi andaita pachikoro pamba akatitikira ndikati arege ndimutransfer ndiende kupigwa isu. But baba wangu paanga ari ndaimuona ndaimuziva semama waisati kubvumira kuenda kuna baba. Baba wangu was a manager pakambani ipapa. Kuti ndiende kunokumbira mari mama aiti hapana kwamuri kuenda garai bana. Saka ndakanotsvaga nzvimbo kune chimwe chikoro. December ndikadzoka futi kukambani kunoshanda. Ndopandakatoona nzvimbo yechiyefu mutumba ndatanga kudzidza pachikoro paya. Panzi civics day ndairobva kuchikoro. Kana kuti ndipfeke hembe yekumusoro. Paiuya vanhu weblood donation ndikapiwa t-shirt. Ndo yaitwa hembe yekumusoro. Sketi kucivics day ndopfeka sketi yekuchikoro. Kana kuti ndaitonoti ndototanga ndauya neuniform sekunozi handisi kudaita civics day. Ndisina kana hembe yekuti ndipfeke. Form 2 yandakangosvinga ndichishanda ndichienda kuchikoro ndichishanda but life was not easy. Ndairohwa nehanzvadzi yangu taishungurudzwa. Every holiday ndichingoenda kubasa. Third term ndo pandakazoti form 3 ndaenda zvekubasa. I still remember medium wamusakazonipa pekurara ndabatwa nemalaria. Malaria yangu ndiyo yanga chirwere changu. Not because of kuti chirwere chemalaria chaindida. Asi ndauye kuti ndainaiwa nemvura. Tea estate kana muchiziva vanozva zvetea estate munoshanda nemvura. Tichiruma nemago. Gore rimwe ndakachitangurwa neambulance. Tichiisa fertilizer. Mumunda muyame unochekwa makumbo esa. Manga anga ari kumba kwangu zvese ne. Sipo yekugeza chako kuenda kuchikoro andisingaizivi. Makumbo ndaizora lemon kana kuavocado riya yekuti usvike kuchikoro kune vamwe. Masocks ndaitofamba nawo ari muhomwe. Ndikasvika pachikoro ndomhanya kusango ndipfeka masocks akaboka mberi. Zvozvo kuti ndita 2-3 pairs dzemasocks unenge watongorikichawo. Ndaigara ndichirara muklasi.
I still remember pane paper 2 English ndakazomuka patoatamuhafu yekutopedza pepa ro ndikarinyora asi ndakaripasa zvakadaro vanhu vaishiya zoti chii chaindiradza mukilasi ndairara neusiku ndairara ndichifamba kuendesa shuga kumozambique kuti ndione mari yekuti titenge kana chikafu kwamba ndione mari zvekuti kana kuchidiwa mabhuku kana uyo ari kudawo zvekudiwa kuchikoro ndomutengerawo mudiki but hanjodzi yangu yanga iripo nemukadzi wayo pamba saka umwe musi simeri ndakaputsa ndabayiwa nepfuti ndadzwa masoja kumozambique vairambidza shuga pfuti dzarira ini pandamhanya handinozoti pandiri kumhanyira paipa ndiri kunosvika pane musoja ndakangorika ndabatwa huro ndanongedzerwa banga repfuti nemusoja uya pandakokanda shuga pasi ndikanzigara ipapa panoti ndochaita noizuti ndirege kubata vanhu pandangogara paipa kusvika abata vanhu vese makusende pandakazomuka ndikati naye mwari nhama yangu inamborudzinga tinitengesawo kesi yangu yeshuga tinobhadhira mari yechi neschool fees pandazongomukawo pandapinda musango muya pandatsvaga shuga pandaona kesi 1 pandatengesa shuga yangu iyo nemari yandandahodha nayo ndo pandatodzokera kuno kukure hakusi kwekuti kunofambika zvokuti unofamba kana mahours mashoko but taifamba izvozvizvo pandari kuti ndichakufamba kwakuchindirwadza asi papo ndaifamba makuseni taenda kuchikoro kaya form 3 ndo pandakazoona kuti inini upenyu hwandiome chakazwa ndipoti simeri ndiende kunororwa ndakati one day tabva kunotengesa shuga mukomana panext door pedu andaiti hanjodzi hangu akangati asitela mane mazuva kamusingazidzi sadza ndikati zvikanzamira ndikupe sadza iwe chindipa chiyunga chingwa iti hachinaki tangotenga chingwa chitotemura mari yeupapa akandibudisa sadza nemufushi pane pawindo pandatora sadza riye pamba peri pandati ndakubva kuchikoro handinozoti mai wacho upe pandita sadza handidini handiona akandishauda pamashopu pakazara vanhu akati iwe unoita basa rekudya sadza rangu iwewe mai wenyari mozambique ukadi kukigira hupfu nehasha simeri ndo pandakabva ndangonyengerwa mumanzwa pandaenda kunororwa asi zvakanga zvakaoma kuti pandakangoenda kwacho pangutori muko western pandakabva ndakasvika ndikagara pamba panga pakaoma simeri handina kuenda kunororwa nekuda kunororwa but because of situation ndakasvika ndikagara it was 2003 ndandiri form 3 ndaimhanya kuchikoro ndakasvika kuharare kwesoko ndichimhanya but sikonza anondiendesawo mberi ndakandisina pamba kuti patanzifula mafomu hanjodzi yangu yaitoramba kuti hapana kwauri kuenda ndaimhanya marathon kana paina mumwe madhairas chaiko andakadza pachikoro pandakadzidza wanotoziva asi nekuti ndakatadza kuendawo kumberi dai zvava zvemazanotona waitorwa kana pamwe ndikadai ndakatowana basa kana kana mugavhmendi arore kuti ndaimhanya zvisingaiti saka ndopana pakati nichandoramba ndotambudzikira chii ndakafunga kuti option yekunororwa ichandibatsira than option yekudini kuti ndingoone kubva panoti kurohwa pacho kwaitani mukadzi akangoripota kuti tetati zvakati kupondwa mwana mudiki yakangoziripota aita zvakati taipondwa tese nemukomana mudiki umwe akasvika vana vachirwa kurwira situri yekugara akarwa mwana mbama mwana akaropa rikazara pasi hanjodzi yangu ndopa ndakati pamwe ndikarorwawo ndichatorwa uyu ndinonorohwa mama ipapa anga pabest kumozambike kumbako ndakaenda kunororwa kwesimeri ndakasvika ndakaona chisakaoneka umhandara hwamai ndakashingira 2004 2005 2006 panamborambwa nemweya wekuti ndarambwa paya ndo pandakati ndisati ndarambwa siswangu akabva arwara 2006 maagasti ashaika kudaro siswangu yava vanga vazoita mwana uye aitizatiza kwanga tiri panhamo takanyatsokuona kuti munhu kudii futi kutorwara kwari kuita sisi vanje ndakavachengeta wakurohwa ndikabvutirwa mwana nebetsi kuhospital kumosambike ndichigara navo zvikavashaya tiri muna agasti ndo patakanoona kuti sisi mukuru kutorwara umwe wacho number 2 kurwara but anguti muna december mwana wake achoshaya mwana wakanga atone gorime ii wacho the following year patoshaya masisters ese down pandasara nda1 ndo pakatanga ma1 ndangosara ndani hanjadzi ndingoone upenyu hwakaoma murume andinyengerera futi ndadzokera futi pamurume penge ndadii ndagara it was 2008 ndo pandata pamwiri pemwana wangu number 2 mwana aibva namutara 2009 2010 11 murume wangu yabva atodini ndokubva ashaya akangorwarawo mba angoshaika 2011 ashaika ndo patakati tapanhamo after nhamo hanjadzi dzangu dzikati ndakati munhu ande kunoigwa mangwana acho handina kuona vabereki vangu vafamba sei mai haana kuuya hanjadzi yangu 1 ndo yakangouya mangwana pakanzi vanhu kunoguwa zvinhu nekuita sei umwe wangu maiguru wangu wandiyangangorine vabereki vangu ngori vatangosara tiri paya tikati arega timire nyara dzoidi mubicho takatanga kuita mhiritonga zhowe pamba ipapa musha wemusha muhombe musha une vanhu vakawanda auya achitaura zvake I still remember mwanzi ndabva kuharare kunotengesa ndaita zvekutengesa ndichiraramisa vana mwana wemudiki uyu akasiwa aine 2 years chakuti asingafambi
mukuru anga ari 7 years ipapa. Ndadzokera bhara ndakasvika matanda akarongwa padho namwe pamwe. Zvikanzoruhura panapa ndikandiruhura panapa mune chikomba chamagobatwa iri mumba chamasvika chirimo zvikanzoruhura unoruhura ini hana kutozvati munhu ari kutorevesa atotipana navanhu ari pamba kuti da kumuponda kana we simeri ndakarohwa zvekuti ndikakutorera foto yepasipoti yangu yakaexpire handinaiwomo hatina pandakatora munyowa handina kuisiya kumba munoona pabhodha ndaitombodetswa nepasipoti yekuti hausiri wena kuti dziso rangu ranga rakaita bhureki ndakapondwa simeri asi ndakamboshingira because kuti kwekuenda ndandisina ndipo wakazoti chibva panapa udini uende ndataka namato ndibve panapa mandiduno ndakasimuka bataenda kumba takasvika pamba takasvikira pamba pehanjadzi yangu apa kuzimusaidhi kunoko uyu mwana wangu mudiki anga ari kumozambique ndambokumbira kuti ndichengeterewo nokuti ndiri kufamba kunoshanda saka zviti ndiwe mwana ndasvika papa mwana wangu mukuru ndakaenda naye anga ane 8 years ipapa akangosvika bhazi tena udzokere kumba kwenu bhateniswa namwe bamini ava nambamini 2 ava bhatanzi handi yekumozambique munotora umwe mwana asa takaenda shuwa bhatotonga nyaya dzavo usiku ihwo patakatenda kudzoka kwabvaopiwa mwana uyu ari kuya kugara nastep amweni wangu neangaka wakasvika bvonzi 1 uko 1 uko ndopandakamuka makuseni ndakasvika kumapasti 3 pandangorara kusvika paedza ndifunge du saka inini panapa ndaudikirwa 17 mwana wanai upenyu handorarama pamusha pandohuziva ndopandakamuka pandabvisa hembe ndakamboenda nemonati 1 handina chanda ndakarongedza kana wodrop kana mubhedha kana chii pandabvisa hembe pandata hembe dzangu idzi pandatisa 10 kg shu mukoma ndichambosiwa hembe dzangu dzina maiko monaki ndiri kuenda naye ndida kuenda kupi kuharare kotengesa kandatosiya ndatoodha stoka ndakutengesa zvematseko zvazvo zvikanzi hembe dzenyu hapana pekutisiya pana monaki patakangoisiya panext door ndo patakasvika iri ndakangoti aureti dzokei ndakangotora monaki yangu sineri pandakagedza ndarongedza monaki yangu ndakadzokera kuya pakanoti pane bhisibhi pakati apo saka pakati uku mhiri kwerwizi mhiri kwerwizi ndo pandakarupa pandaenda pandasvikawo mune vanhu ubva nakukupira pakasiya monaki yakandirongedza kuti pandaenda harare ndadzoka bva harare simeri mwoyo wakandirambira kudzokera paumba because of situation yange ine 1 it was on July August pamwedzi 1 August wana wakanga watamba chisingatamba wana wangu aigara parodi wachitarisisa kuti mai ari kupfura inini wacho kwekugara ndanga ndisina kumba hakuswita kwekugara uko kune wana wabandira kwekugara simeri ndikakutora ndiyangu kuti ndikasvika pamba pemunhu pane nyezvo kuti izvozvi mai vanorara mubedroom but havakid ori kicheni simeri ndangosvika kuti bheudondo kana topinda pandaka kumafunda kana kangosvika zvokuti haudzwe sadza kana tinangosvika pamba pemunhu kangomusekera ndopikana sadza nesoti ndoti ndikaenda kumashopu ndikaona ndatenga kachingwa kutodarika ndikaona vana vari parodi ndoti idyai but first born yangu yandaisvesa ndimhorosi pangu yacho ari pa8 years kudaro pakazoizwa gungano bva ndauya pagungano paya pachechi ndasvika pachechi ndandatotora pasipoti ndakuti handakaenda kusouth africa koshanda pandafunga kuti kusouth africa ndida kuenda vana vandichasiya vari panapa here simeri ndakasvika bva ndati regai ndimbotore vana pamagungano munenge makakati matende twete ndimbotorewo mwana zvandiri pano ndozosiya hangu ndakudi ndakuendesa zvasina kwekuenda so ndakasvika pana amweni waigara nemwana akati mai ndamboya ndikumbirawo mwana mudiki ndozomudini ndomudzosera zvikanzi ahorati oiwashere dzake dzakapiwa 20 liters bucket simeri ndakati nemadhodha emwana ane honye ndaenda kurwizi ndikasvika ndikabvisa honye dziya ndikageza madhodha emwana wangu ndikagara nemwana ndakuenda mwana akaramba akandibata hembe it was end of August pandabuda pandaenda kunotengesa kuya ndadzoka ndo pandakasangana nevamwe mai mumba akati iwe uri kuramba uri kutenderera kutambudzika kwekugara wakati tomboenda nyaya kumapurisa here kuti episode udzokere pano but according nekuthreatina kwandaita paumba ndakaona kusingabatsiri zvikanzi pane mushauri apapo une vanhu varipo asi ukasvika ipapapo mukadzi wekumurumwa wacho akafa anga ari madam ukakumbira sisi wacho unogona kuwana rume yekugara uchichengeta chiwana uchiita option pandatoenda shuwa mai akati ndipe $10 handipa spare pamba pasimeri paiuya chipoko chauya everyday pamba chokuma4 vakarara dora ivhurwa yazonoti dora vhurwa munhu ari topinda mumbo but because of hapana zvataikwanisa kuita pamwe pacho wana wataingoti ngatirare mudaini maimuka mutona dora kavhurwa manoziva kuti shuwa dora vhurwa but dora akiya pamusoro pemba paitsipa pandakagara gore ne7 months ndiri pamupapapa life yange yakuita zviri nda kuenda kumesina nepasipoti iya ndikahodhesa zvinhu zvangu ndotora kamari kandina kumesina ndohodha ndoya ndochikanisa tanda kudyiwa newana tichiguta chatinacho tinati zvatisina hati ndiri pamupapapa ndo pakauya baba mudina wabva asvika zvikanzi ndatumwa nemufuzi tera chii tera mukadzi ndikati mini zvokuti ndichadzokera pamupapa handichadini handichagotamaiponda paya pakandirwadza zvikanzi hausida kudzoka ndikati zvikanzi ahorati ndangoti ndichienda kutaura uchadini wega uchadzoka wega kubva ipapo simeri handisi kutoti postori handiiti but for now I hate postori nezvawakandiita simeri ndati ndakarara murume wangu aiuya dhireti asvika chiti kudzoka kumba
ndoti ndatopindura nemhope ndodzoka sei kumba ini kumba ndakabva ndichidini ndichimhaniswa akati kumba ndokwauchadzoka vanatengeserwa stand vandabhadhara stand 100 US ndatocheresa foundation ndakutotsvaga mari yekuda ndakangorota usiku akamira pamusoro pestand kasi apa ndokwauchizogara pauchawa nemurume yakafa iye kutorota makusena ndichitomuka shuwa vanhu vamwe wabva uyabva kuti stand inge hama yedu yakafa kana uchizvitemba pagare kana uchiona unoda kufa pasi yatolive makusena stand yabva ndaidini vandaisiya tobva ndadzokera pasabhuku ndadzoka stand yezaisi kugarika ndoita sei manditingisira stand iri kunzi ine vana vemufu vachazouya zvikanzi ndogara ndagara papa auta futi ndarotazve makuseni bva kwaya futi vanhu vachidedzeri pana papagare kusvika mari yangu yakarowa pasabhuku yakazotofohana ndoita sei ndo pandakagara it was 2013 2014 early 2014 ndo pandakati ndakagara umwe mai bhandifonera zvikazi madza dai mamurume dzokere kumba kwenyu kwamakati kwamabarorwa ndikati kumba kupi zvikanzi kumba kwemurume ndikati ine kumba kwemurume wangu akuchaiti zvikanzi ndo pandakamuka makuseni andina kuzotowana kutotipirana pachinhu cheshu pandaenda kuna umwe papa ndowakabvunza pamweya ndoita sei zvikanzi maiendea pamba kwemurume ndikati sofa ndarongedza stoko ndakaenda kunotengesa zvikanzi ndai munotengesa sosimeri ndakaenda ndikatengesa iye bachitera vamweni waya vatatengesa zvinhu zvezvo ndapedza kutengesa ndakati aina handisikuya kumba kombanini apa wanga wakuda kuita mukadzi atotera ndazina mukoma dzoka ugare pamba haufaniri kuenda kurohwa kumwe kusaidi kugara navo semukadzi wavo yes handisi kuda kuiga nyaya yangu ndadzoka pamba paya vandarongedza futi vandadzokera futi kumasviko kunotengesa sime ndo pandakati ndakasvika musi wekutanga pandarota yambi yangu yapfirirwa pamba pandabvapo pandakabva kwemurume mangwana acho ndakarara semeri ndakangorota ndotanga ndise pandiri kubva my late husband bva auya siya ari kurwara akati achibvunza umwe baba neumwe mukadzi wake ndatanga ndabvapo zvikanzi ko mukadzi uyo ari kubva kupi zvikanzi mukadzi uyo ari kudini tobva kuti iye hanzva dzedu tikuiperekedza zvikanzi mukadzi uyo ndakamuta kuti ngadzokere kumba asi kuda ndiri kuti mukadzi uyo adakutonetsa handitika ndandakabata plastic randakabata nebhati mumaoko akatova zvinhu zvaibva zvikanda pambari parwisi pakutubvisa sisimeti ndakakondwa nebini mukada uyo zvakaita masitiki ayo mamaoko yamadii ndakarohwa sisimeri muhope basi yanditaura murume kuti ukaona futi ndakudzokerera kechitu usina kudzokera kumba kwandakatidzoka ndobva ndakuura achipedza samurume uyu ndiyakurova ine matsanda iwayo makavata ndakarara vandamuka simeri vandagara pasi gadhi bvau yakati ko mwana wangu zvawakagara pasi noti yangosvika mumusika muyaka ongokumbirawo mama yemusika uzi atengesa komanhero urarimumwe zvekungofamba zvematsvina akati mwana wangu zvaunenge wadini baba wangu wechikuru chiiko chiri kuitika vakagara varwara here andokana kuti kunyarira piti patatsanangura pakawanya akati mwana wangu pachiwano munhu anirwi nemunhu akadini okungodzokera kumba kwacho unobvei ndikati baba kumba kuti ndichakudzokera im still young ndandine 25 years mazuva acho murume wangu akandisiya ndine 24 ndinodzokera mumusha umu ndinomugara sei tiri mwana munoita bishi nemheremhere zvikanzi mwana wangu dzokera ndo pandakashuwa pandasvika kumba kuya the first day kwatorongedza 20 kwangu neusiku ojegeswa nomubhedha paifambika pandaigara pai pakuyambuka apa mwana angakuita zviya zvokuti pane rwizi rwiripo akuenda kuchikoro mwana aienda kunojamba rwizi rakazara vamwe vaitodzokera patoitozva kuti ajamba rwizi ati hazviiti ndiswa ndakuendawo mba kwedu ndo pandakati mwana achafira mumvura inini wacho ndorusa zvese regai ndikodzoke ndidini ndigare pana bamini va ndigare ndadzoka pamba paya ndakasvika dzimba dziya dzakugarwa pandakumbira kicheni ndapiwa kicheni yasimeli pandakanga kugara ndagara paya paya pamunendi pakatanga kuya kati pana hapana chikomba chinoitika papana simeri ndakambodaita nharo ndikada kudidana nemunhu wakana kuti wekunzewo ndiri munhu wenyama ndiri mwana mudiki nangoona munhu yanaka akati nhasi ndakuda makona ti shamwari ndakarota usiku hazviitika ndatisiya nedu nekuda kwekuti ndodii ndakazokufika pakungogara nani nabamini vaya pandangogamuchira kuti mwari ndo zvapo hapana zvikuita plus nepfungwa dzeupwere one nepfungwa dzechipostori taingoti akauya nemaprofita obva ti ndizvo zvogarisana muri zvaona patangogara pa it was 2014 2015 baba wakauya negemens ndoti mafotos yawo ndakamabvisa ndida kutumira foto reya negemens rau rine redi ona negemens iroro simeri akati gemens rigara naro ndo rakabata upenyu hwako nekuda kusimeri kwekupusa nekupindwa futi nechipostori chakanyanya simeri handina kuzvisa musoro pfungwa dzangu dzatotorwa muri zvaona ende zvese zvandikurota zvemufi zvese zvisimeri mufi haana chaari kuita siva ari kushandiswa ari kushandiswa simeri gemens racho ndakagara kamichigeza tichiva chatienda kuchechi 2015 ndakaita pamwiri vana zvana mwana 2016 January mwana yakafa after 2 weeks ndakamboti ndiri kuri kumaseri kwemba ndakangosvika mwana aomera kumusana kwomwe mwana
handina kuziva pandakazodaidzwa vakuru kuti mwana ndokumugeza asi kukatika asi kudii ndazvinonzwa kuri mwana aswa within 30 minutes isimeri mwana akatomunhwa nekunoraswa 30 minutes nekutoraswa asina covid akakomunirwa nguva yacho kwatotorwa nemachembere kwatondorwisi kucherera mwana ende pakacherwa kwacho haisitiuna nhasi ndikuti achekuti anenge akatoenda nemvura akacherwa panokufamba nemvura kudai kwatatodzoka 2016 yabva ndaita firi pamwiri ndofanira kuzvara mwana musikana wandiva ndazvara mwana endo pakachitanga mahwani simeri ndairohwa ndipakatanga zondibudisa ma2 colors it was 2017 muna May simeri hatichaendi kotengesa handichina chandinacho urombe simeri kana makambounzwa pamusha ndohwandanga nawo but akandibudisira muromo one day achiti enda unoforoma zvidhina waenda kunotengesa hembe mwana akasvika 6 months asina kana hembe ine mari kutenga hembe ati akabudisa muromo wekuti ndikati foroma zvidhina ndozviforoma sei ndine mwana kumusana zvikati andokutaura ndechekuti waishamisira ndomusi wandibudisira muromo waishamisira iwe uchienda kunesina kunohodha kuti zvita munhu ane mari pana paunoshamisira wakadhose pana kuti zvino ndakakugadzirira saizi pasipoti yaita ipisa pano chaitsamira kupirwa haufe futi wakabata mari ende haana kuzvitaura kuti akataura murumba aidaidzira zvazvokupokoda munhu titi zimene kuti akapopota vanhu vese munonzwa ndakazomuka makusi ndichibvunza nomwama next day zvikanzi murume aitaura zvakadengei ndakati andomashoko aitaura nezvo nekuda kwekuti ndakaforoma zvidhina zvesimeri nemwana kumusana ndichitakura foroma yetimba mwana ari kumusana ndichitakura foroma svika zvidhina 6000 zvatakaforoma wana wasati waenda kuchikoro ndaifuma kuseni kune nyoka netochi kunochera mvura todzidza madhiramu juni tobika kusango kuya kuya todzoka takukazi ngatitame tibve panapa handinozoti kuti ngatitame tibve panapa aisherera futi maiguru waya vaya kuti ndisaona 2017 atakazoku imba yakazoda kuwakwa taenda tese kunotengesa simeri tauya nemetro yakapana imba yakuda kuwakwa bvandapeya zvinhu zvishoma zvikanzi ndo zvako marata yacho yachibiwa futi ari mumba memo mvura yainaya sisimeri ndiri mumba nemwana mhepo one day yakauya ikatuta imba ndakakwanisa kudhonga ruoko rwemwana kudai dombo rikadzika riwachepo panga pakarara mwana anenge dai akapwanywa musoro handina munhu anondiroverwa kana marata padenga ndo pandakazovaka pasaidhi paibva ndachidaidza mubhiridha ndikati chindisungirira marata nemawindo ndipinde akabva adzoka akati ndipe simbi dzangu dzemalindro dzimba ineyo agareina ndakunondidzinga panapa isusu takaenda kunoshanda tesi taipinda kumapurazi tichitengesa tesi simeri murume ndakamona achirara pabesbed asina mubhedha manzwa takatanga kutengesa tikatanga kutenga makicheni ndi mawadrobe midziyo zvese because of me ndindaiziva mapurazi mumwe matatu tikapinda pakati tichitengesa kwachikona nabhangeti hapana pandinotaurwa zimbabwe kwese kugweru mugweru ndakamugara 2 times ndichida zvarira mugweru ndichitengesa but akatanga kunditorera zvinhu tikanetsana musa tinonetsana simeri tairadzwa panze kuti kudai muno kicheni ndi ndakatenga wadrobe ndi ndakatenga aka nemubhedha wako mubhedha yobudiswa kuti imba ndi ndakaiwaka 2017 akapera simeri zvakaoma aiti akatenga bhahwani resipo uye ana robert bharangu 2 months mwanangu ndiyega anogeza pano nyaya muraini sisimeri unoswera urutanga sastam pandinenge ndaenda munozoisimeri unonyengerera munhu kunorikicha akazwa kuti maitondo zvinhu ari kupona madicho apa obva tikabhataura zvisingaiti munhu yaibva kuti mangwana maitondo musasa wenyu baba ndari magadheni emuriwo ndaisina chiti vana chidiri yamuriwo ndikuenda kupi ndikuenda kuharare kunotengesa waisvika chitema muriwo yavo wana kuti mama atakwana mainingira maininingwa nemuriwo ndikati akusavabvunza vaona kuti munhu asi kubvunza bvaudzora muriwo kamwe kapamini kaikafutika kundirwa kudzura muriwo womunhu kuti mudii vaiswa mumugero handina kubvunza panaenda kwasabhuku ndisekuru pamba sekuru ndaona muriwo wadzurwa pai mugadheni sekuru vakati amurora oraiti asi kudzura muriwo imhosva kana kuenda kwaishe ngataura sekuru hasina zvedare ngatingoti ndikuudzei pandakadzoka bvaudza mwana wangu kuti mama wakunhasa waparara ndakangoti semunhu anombosvuta mbanja saka pandakabuda mumba ndikati arege andibude ndiende kunotaura mapurisa yamwari ndiri kuteretenhawa pamba handizi chamwa takati handinozwa simeri ndakarindirwa padhoo ndakangoita sedzungu ndarohwa ndatsemurwa kumeso kwesoko nanhasi wangairo ndinana pandakati nditeuka kudeso ndarohwa futi kugotsi pandakati ndidaiso ndarohwa apa ndine mwana kumusana vanhu vayamukurohwa nedanda danda ranga rine mapazi aya ndo aichiuya achipinda pamunyapa maiguru vakatobadza laiti vakatotarisawo panze nemwana wamaiguru wakuri kurwisa kwekuti yoibva pano ndakabuda ndikaenda pane ndakazokwanisa kumhanya panaenda pamupurisa wemaraini ndikati ndiri kukumbira chekutanga kufa kwabva kuna basa ndionereiwo mwana ndabva kurasa umwe mwana ndinosaanawo ire baba yamutete wabata mwana saka waimuganya mbiro saka mwana utanga ngasina chadi haana kukuwara muti wairi waimimi kumwana unaofika ndaiswa mubhara handichauoni pakuenda pakiriniki bwandibhanija hawana kuklina panoenda kupolisi ndakatausiku ndichifamba nemotobhike mwana bhazochera kuproti point
makuseni taenda tapiwa tsamba yekunorapwa, taenda papolice pepe, taenda kuhospital, svike kuhospital kazi ngatimusone nechironda harikushara kadi rakadaro ravhurika. Wada ndisona mastichi simeri ndipo kati zvotaridza kuti munhu ane zvichiri pai mukati mamasarira zvitanda mukati makapakirana zvitanda ndipo wakati munhu ane zvitanda mukati kwakundiklina jekiseni chimwe harichashandi ndararara usiku hwese ndakasoma kuti sisimeri tesobva kuti zviri kusoma nezvoti inyama iri kubayiwa netsono kubva ndauya kumba ndasvika kumba kuya ndagara apa chikafu handina apa ndakuwara kushanda handishandi mugoma handitsipi ndakashingira sisimeri kusvika pirida bavakaimba ndikati handichisuduru kangu pana pandiwa pechi mukana ndidzike nechepanyasi apo imba iyayawapa ndipo takati December nevana akati chidini titame tinogara ipapa ndipo akauya manje tirotora zvinhu zviya batosvika munhu akabva nditipira akati maipinzireti enda unisa mawindo nhasi mawindo ari kuzodini kuzotorwa hatine tusimende twaifananga ka 5 liters takatopanya nepitiseni pataisirwa mawindo apo vataenda kunopaga pakuine nyoka pamba ipapapo manzwa waitu mosquito yakaita white norumba kwangu kuti zvine kurwisi zvezvekuti unongogara zviya zvekuti enda kapa ende nenguva ino yakuita mabhinya zvisingade kana vana waibatwa ndakapagara from January kusvika muna June ndopandakatanga kuona kuti upenyu life is not easy. Auya achitaura nyaya kuramba uchingozwa wazoti zvakati munhu wakazobvunza these days kuti zvatangodza kuti mai wati zvakati why tisisiri kuzwa zvinhu zvake mazuva ano vanezona kuti because trouble ndini nekurohwa pakavhota vanhu 28 musimeri ndakapondwa nenhau yemadzimai kupindira nyaya dzemadzimai akandiponda akandityora gumbo ndakavhota ndichienda nestick ndopandakati inini upenyu hwandakurarama hwarwadza following week yacho ndopandakati regai ndidini ndiende kupi tiende kunoteerera studio 7 panext door tiri panext door paya ndopandakasvika akasvika ndikanzi ndoda mai kwangu esa muri muda wiri adira studio 7 kadzange iku ndasvika kumbokuya wana utopinda dining wana akapinda bedroom angu ndavhara door kanzi ruvhare door vhara door ndati murara pana pere zvamuri kutirisa door ndabuda ndapinda muchitsaka muya simeli andiroambama pandadarisa kumugura so floor yese yange yazara neropa chandatadza ndatadzei apana ndangorohwa chiti mangwana toti sori akuimhepo yanga ndibata yakati ndikuponda before kumashure kurega ndidzoke kumashure pana pandasirira ndakati ndichicheka uswa pangu ndakanhonga chigubhu sisimeli changa chiine mvura mukati ine zvimafuta zvinoshandiswa nemaprotein en'anga zve neshinda tsvuku ndopandakati ndakati chiwiti ndikati ndikure chigubhu ndakaona mine zita rangu nesene mekumba kwababa wangu nemutupo wangu handwriting ndeyake mai vaitopfura vakati handwriting muri kuiona ndeyani chikazi ndiye muri mwabwe nokuti ndiye anowanza kunyaranyara kumusangano kupi zvinhu ende handwriting yake ine bed of it ndiye ega newriting yemumarai pandatora chigubhu chiya nehashi ndakachikanda seri kwebhanana seri kwekicheni iye adini adzoka manhero ndikati naiwe waindinyorerei zvikazi handisimu baatsvaka kachigubhu racho varisepa ndikati andorikanda pabhanana baatora chigubhu cheka toenda kuita zvemunamato yake paya mangwana chakati munamato aka ndiri kukuitira ndiri kuti ugarisike panapa nekuti unozomuka ukaenda ndikati uri hama yangu here unondiitira munamato iwo zvikanzi eya wakazione mhepo yekumba kwenyu kwekuti mai yako ihure kwabako haana kubvisira mai yako saka ndiri kuzama kudzika musati ugare panapa ndikati pandanyarara ndo pandakazoti ndabuda paya pandatega ndinokutengesa 2018 it was after elections andibvutira mwana ange negore ne8 months ndipe mwana wangu anosara nemukadzi wangu kata mwana ndosira mama pandiri kuenda uko handisizoda ndonosvikira paya ndiri kungoteerawo nyika ndiri kuenda South Africa kazi ndipe mwana zvandamupa mwana ndakada kumbomutiza bhandi pandatinoti ndikamutiza ndinopisirwa passport then imuoneke zvakadini zvakanaka vachitorera mwana ava 2 vana vanangowasiwa vari vega pamba ipapapa mangopota muchiziva pamaikuru apo ufuti bage ndakasiya chiri mumba kana ndashandawo ndichadzoka mwana wangu mukuru akati mama zvekusara tichitambudzika zvina basa chikuru chandoda ndechekuti muri kwanise kuita upenyu nokuti upenyu hwamakurarama kukondwa dheri pana panga dheri muchafa zvikati zvoti pamuri muri mupenyu pane kuti mufemana patisare tisina mubereki baba hatina ndikati orit bachema mwana wangu pandabuda paya pandaenda ndopanda ndisati ndaenda kaipisa ugoni amai wake last week yandakabuda ndaiziva kuti handidziya baba wake handidziya mai wababa wake mwana wake aidanana naye ndandisazvizi 3 years samusana kuuya pamba pangu anga ine 18 years achitamba zvemurai nonoziwe wakasvika bvatanga batana paunda ndaroera umba mangu shure ndopandakabuda nehasha vanamusana tidwado zvekuramwa zvenoti ukamubvunza zvekuenda kure wairova pandaenda pasira bhawarara wese pambedha pangu
ndakadzoka manheru ndakasvika mumba mine makondo murume wenyu ane mukadzi mumwe ane mimi akumudanira futi mwana watete vake akuvahurira futi mumba menyu pamubhedha. Tiri kuenda SIS MELLY, wakadzi havaso wega ba, tiri kuenda munhu wamuri kuona arapo. Ndipo pandakauya kuSouth Africa, it was September pakaita mabasa, November ndinzwa mberi kwacho wakufora. Wakati wakavharira mwana edu mumba iwo akaita pamwe ndikati inini ndotora mwana edu muvharira mumba. Nekunga ndakanyanya kubva ndakabarika rakati rekuisa mwana mumba wenyu. Iye mwana wenyu aifamba nekuti akambodzingirwa kuna mama ini uko akune mukadzi wako. Saka paitambira kumba kwangu handina kuziva kuti kudzingirwa kwakaita wako. Wanga waoneka wari muchibage nemuvi. Manzwa. Saka ndini here zvikanzi hatichakubata izvo zvekushandisa chiyu chekumarera kana wauya. Saka pakunetsana nenyaya dzemwanadzo ndozvakazosvika pastage yekuti akukhanye imba yangu. Mukadzi wako ndiye akaita kuti iwe mwana edu aite pamba. SIS MELLY imba ndakagara ndati ndakauya South Africa muna October ndiri imba ndakagara from January to October. Imba yakutswa SIS MELLY midziyo yese kwakutakurwa. Ndandine mafoto ndandine mabhaketi ndandine shi zvatakurwa zvensika kumba kwake. Ndipakabhazi ndapotsiswa imba chichichi ndikati anopotsiswa imba izvo zvafamba sei akati vari kundinyepera wadaida semunhu usimeti unenge wakavharwa nekusaziva ndikati auretidzwoke chure ushanda ndigadzire imba yangu ndogara kupi nevana ndatumira mari auya nekumozambique auya musiwo akasvika muno muSouth Africa SIS MELLY akauya nemapusha akasonwa newaya nebhegi rakasonwa neshinda manzwa ati zvese zvakapinda mukati noti anga achigara musango apara nyaya yake ndichomugamuchira kudai soka wanesoka tidari mizvonenge wauya nemunhu ari kurwara ndakamhanya SIS MELLY kuti matishita ndandinawo nechikafu chekuti munhu akwanise kurikava apa zulu yacho agone kutaura English haana kuenda kuchikoro mbaawana basa pacontract pekuaka mbaanyimwa mari ndopandakati inini kuti ndishandidzane newe ndine ndoita zvekutengesa ndinokuziva unhu hwako plus one mumwe mhuri kumbawo zvinozonetsa mangwana iwe ndakubvisa 1000 vandaenda kunomusitopera mutsvaiki ndatichitengeswa mutsvaiki sure first month takatokoreka it was April second month ndichakaya muna January muna May vatatokoreka mari yedu pandakatanga kuona udubu yemunhu akutanga kuiga mari yake haisi kuti haindi mari Juni ndo pandakamutaura ndikati inini ona handichasingirira machigara kuno kumwana kumba mafotos emwana ane kwashe mari ndiri kutumira mwana asikuya chikafu wakabvuta mwana wona zvaane mwana plus handina pekugara uyo mukomana uya apedza grade 7 uyu ashaya pekugara wana waya watorwa waendeswa kuhandodziya handodziya kati mwana wangu wabve kwana atidi kwauna toda mumwe wacho nemurora uya wana wadzoka uyu ndipakabhaenda kumozambique kunoshanda pamba pemunhu kumozambique komunzi kumakorokoza kunana matsanga ndakazokuenda ndichichera mwana iye ari kubasa akutoramba kudzokera uyu mudiki uyu anga kuita waichengetwa wese nechristien care akabvaza nechristien care anga agara mwana wangu mudiki uyu back to my story SIS MELLY paakagara kumubereki wangu mwana wangu was normal murundzidzi weSIS MELLY ndiri netsvadzi yangu inoita zvemabhizinesi ine mari akabva kwandauma akapa mwana wangu mari SIS MELLY pfungwa dzemwana wangu SIS MELLY mwana wangu anomuka na1 dzeusiku achikubata ngaiwanheso mari achisungira mbudzi achiite sei mwana wangu kumushonga achisungira mbudzi dzevanhu achiba mbudzi dzevanhu kusungira mwana mudiki diki mwana wemudiki izvozvi ndo paani kusungira mbudzi sei akatanga kutofudza mbudzi dzevanhu kana kumahwani usiku kureva kuti hanza dzenyu yemabhizinesi ndo yakagadzira mwana uyu ndiyakagadzira mwana ndazofamba ndaka ini pandakatora mwana ndokaitange anyorwa kudhona ndo pandakatanga kuona kuti mwana wemaendere ake anga akapiwa dhola nekudzokera waita zviya zvekupiwa chikafu nekubhadharwa mari yekuchikoro kuenda kwaita mwana uyu nekudzokera kwaita mwana uyu pfungwa dzemwana uyu dzadini dzakurwadza dzasiyana pamwe pacho takarara usiku unozwa meme ukati kautona ndiya kutomhanyisa mbudzi ane 5 years 5 years vedu we nai mwari nai Jesu vedu we vedu we aikwenda kuchikoro SIS MELLY mwana wangu agorekera zita rake asitangoziva pfungwa dzake dzakatongoenda zvikanyatsa kuti zvamubata hamuna chamunotaura naye hamuna chamunodii munhu tingangoti munhu as long so long life kana mazwa chishona changu so long kurarama chete vedu we 5 years here asikana so far ane 14 years ari kutopedza grade 7 ari kungoendawo kuchikoro kwekungoti mwana aoneke kudini ukutandarira zita rake hanyori handini anoshanda SIS MELLY zvimwe zvekuti unozwa kuti mwana asi zvega
anokutakurira mvura sisimele yekuti unoti naye Mwari. Umwe musi takanotema huni tikati tichazozviita mangwana, takasvika arigwida miti mihombe kuti ukamurova aifa. Voshe zera rainaro nepawa raari kuita iri ari kumboritora kupi. Yakashandiswa. Mwana mudiki akadai. Kusvika nhasi mwana wangu aramba kuita nomo. Izvezvi mukuru ndiye ari. Ndakamusana akati ndauya kuno ndadzokera kumba kuya muna June. Akati ndokunogara pamba pangu unogara meso. Akati ndopana akati mumusha menyu. Wakuru wakati tarapa mtiro chavo handichakwanisi kudzoka ndichidini ndichigara. Zviri nani nditsvage stendi kune ana Davhiriji panongwe sabhuku inoti inini pandozoresa mwana nekuti mushomo zvandiremera pandabva nelosi nekutambura kwadini kwanyanya. Akati kana zvakadaro usisina basa bausengudza wangu kati haisi nyanya. Ndakasvika sitimiri ndikatenderera hangu kuita kwaMwari hakuna noziva. Pandaona umwe mbuya mudhuze nemuroti nokuti kwangu taigara kumachono. Zvazi nambuya ye mwanangu ndasirirwiswa nesituation. Ishe akasvika pakutora kuti muroora ndisekurishe. Zviri nani muone pano pekugara penyu pane kuti murambe muri mumusha muroora muchafa muchisiya mwana. Tsvagai munhu anokutengeserai pekugara pandanokupai pekugara. Pandaona mbuya waya gogo waya wakati mwanangu ndanzwa tsitsi neupenyu hwaurarama mumusha tese tarwadziwa. Stendi akatipa stendi yakakura yakanaka. Undipe mari pandangomba akanga atochedwa $10 ini vandataima mari gaindikupe $50 vandamba $50. Vanatoti ndoita seumwe mayo pane chidhoka ndipo chendinezvitore zvidhina. Vanatopiwa zvidhina zviya zviya. Akarwadziwa sisimeri ipapo takakwenda kumasoi. Akandifonera mazwa. Akati tora matsito 4 umaunge stendi iyoyo ndiyanjiwaka. Ine kuti ndiri munhu anorota nekuona vanenge kunoti kutoti stendi ndisaidi nefuti ndisaigara. Hatina kuzviita simeri ndakangonyarara vandawaka boyska yangu vandasiya ronga mwana. Avo maimiwa mukadzi wakanga kumba zvikati ndimuna South Africa. Ndoziva sei kuti murugara sei mukati no. Chifonera murume nyase mari pai. Mukana malaicha tiendi. Hazvina basa ndinosacrifice kwenda ndokumozambiki kujamba board. Kuti ndikuperekedze kuti indini kuti ndindise passport muzopinda ine mali poko. Mangwana mukona chamunoona zvinonezi. Ndakatakura nasimiri tikauya. Ndasvika kandimapona pane murumenyo ndipo pana. Takwenda kumasoi simedi hapana munhu aiziva situation yangu inini kuti murume wangu akafa zvakadai. Ndakatanga kuparidzwa neKZT yenese. Sisimeri munozoti unonyara kusvika pastage yekuti unotanga imbwa mune wani. Sisimeri ndakatanga kutaurwa. Apanga kutodana nemukadzi umwe kuchipinge. Tiri mukadzi dzakatoya angatonyenga umwe mukadzi. Kumbane nyaya iriko. Ndopatakati muna November mukadzi yakabva yaenda ku December vanoti ngatidzike kumba upedze nyaya dzako. Akati pana kwenda chatera. Ndakadzoka January sisimeri it was 2020. Ndakasvika munhu atowanichi. Munhu atowani mukadzi. Muhembe atobvisa mumba. Makii akutoona makii anobika chikafatia mumba. Ndikauya ndikahodha tumutsvairo twangu nemapenjeri. Ndikuona mumba zvakadi zvakashota. Ndopanda kuti one day bada pakafonera nditonesha mwana kuti uri kuna Evelyn ere tuyeko. Ndikati ndinoshoro dana Evelyn. Simeri akandirova. Akandosisimeri ndopanda katanga regaindi dzose. Akandirowa sisimeri mazuru akamira. Apakaona ndaitawo simba sisimeri rekudzorera ndopakati kusha vanado napasi vanditsika muchest. Ndinefaira rebhospo. Anditsika muchest pakaona ndasimuka ndoti mhanye ndibude patsakabhatirwa sando bhandirwa kugotsi. Sando. Maiguru sando yatairowesa mamo. Maiguru wamwe akakoramba akamira kudai. Munozoti munomukana mukarwa ndokunomavabati. Habati. Vanhu vakakomira. Kana mudzi azobuda panze kuti adzokere mumba achindini urowe ndopandakakwanisa kuita simba rekupiya dho. Baabuda baaenda. Vandadzokera nekurwadziwa simera achazoti takuwara ndakabva ndatomuka pandarova kutsvaira yangu pandatopereka majeketi angu pandaenda kotengesa. Pandakaenda simeri ndakazosvika pandachirara ikoko ndakutadza kufamba. Ropa rapinduira mwedzi anozoti muchesti ndakuwara nhasi simeri ndinorwara muchesti. Nguva yaJuni ndinoridza mhere pese pandinenge ndiri muchesti. Apa kupera mabhandatiza banditera vatidzokera. Vandatiza pamwe banditera vandatidzokera. Vandadzokera pamba pai vandagara. Zvinotora madays. Nyaya yobva yachibatika vandati kumwe Mwari ere andiita. Regai nimboite follow up ndoti ari kuende. Ndopandakamutera simeti akabata roprechiwo. Akandibira mamuko mumba akaenda kumukadzi uya. Vandiungurudza mazuro bva zvikati chimubhuti chikuwakupinda karoti shukurudza mukadzi. Zvikanzi kana wabatwa kuti une girlfriend chidzoka mumba mudini mutaurirana. Akabva aenda bvatosvika kwake bhapi vamonaki nemukadzi uya zvikazoita unorongedza. Sisi wemukadzi uya aitoziva nyaya dziya dzese. Ende sisi wemukadzi ndiye munhu akatiti musi wanabva kuZimbabwe
pakabva baba wako zimbabwe akandoti mauya nemurume ari kurwara ndakazobvunza murume kuti dai makaziva musoya makaona baba wavo vakasemesa paripo pamakatora mufamiliyeni makatibatsira mari yangu yebhazi mari yangu yestati renti ndakaita 6 months ndichibhadhara renti kuti asimuke nhasi maona munhu aane mari maakumutora ndopakabva pasvika munin'ina wako akati mai mwana dzokai kumba nekii murume wangu arongedze nezvenyu murume ati haachadi ende hamuse mukadzi wake sisimeli ndakataurirwa background yangu yeshe kubva kuna mai kubva kuroorwa kubva firere murume sisimeli nemunhu wekuchipimwa chikadzi simeli kana hasha munozoti dzinopera ndakangogombata kudai ndakangobva tofona murume wacho taito akati bebi taura imbwa yauyi nayo papapo iwe nekii ndorongedze ndakasvika munhu ari nemuona akatobva nemuonake kumukadzi simeli ndikamutoti baba wakauya ndati vakayani patapata rewaya kauya akatengwa yemvura munhu akarongedza ndichida kugedza chaakatenga tina madhovhete kuti kastoma rikasabhadha unotora akarongedza sisimeli ndinendiro dhangu akasvika bhamira akati wesisi tikati mama akati auya zotenga mukubwa kunditengofoneka ndinogona ndikazogona kubhadhara rende ndikati mama ndinogona tikati pinda kwamba wako uvhare murume wako iyi mhepo iri kuenda siya yakadini yakadaro nehuku yanga abva kotenga sisimeli yatanda cheka musoti bhamika iga matumba ina handina kubika akatakura sisimeli nenyama yacho mupepa kuenda nayo bvisa mufiriji shamwari yake yakamutora sisimeli ndakanyarara semunhu unenge wamugara nemunhu wako ndakambotohasha handidi kunyepa sisimeli kungotero kungototi mani zvinezvi zvekutero chi murume wako auzopeti maoko akatakura mukadzi akati musokisa nevheni sisimeli vheni yachikauya kwamba ndaigara seri pejurawo kusvikira ndakazotoita kutobatsirwa kuti mapurisa ati stop ndo pakazoti mukadzi uya ndipakazodisa nyaya akati dakukusungisa nyaya ndopakapera one day ndakati ndichimutera ndakasvika kumona achisunga pfuti dzangu wakati sisuri kuenda nekupe ndazonogoka kupa petani apo ndakangofunga kuti saka angari mupostori aitotamba nje akasvika abhema manje zvaari papa hamwe doro zvamukubona mamufoti gachakunotsa sisimeri papanizoti pamwe chidhaka chiri nani haana chanobata chinotamba atori normal zvaaripo papa zvadaro sisimeri ndikakudzai kuti ndakati ndadaro ndo pandakazodzoka ndaenda kupostori mazocho kumasoro ndikati mwari ndamira kudini kutera babavo ndiri kumba ndakuda kutoya pandakapiwa munamato ndakati waregeri piwa munamata zvekupostori ndo pandakataura kuti amai kwamuri kuenda munashinga kunamata ndaona madzoka makafa muri kuzviona handinozoti kufa nyaya yekundwa kwateta nesando akabva aenda kukadzi yabva agara baazodzokera pakafa baba wake april hama dzake dzekuchechi kwawo dzakuuya kuzobata maoko ndikamutaura simiri kuti girlfriend rake rakauya rikasvika rikapinda mumba mangu akati ndaya kubata maoko emurume wangu akarara sisimiri handina kubvunza akaswera sisi wake akauya handina kubvunza achitaura kwira napura dzekugezwa achienda pana maiguroti aigara naye achitoti imi kasike kubika hama dzangu dziri kuya handina kubvunza simiri akati mwoyo wako mwoyo wedzi ndikati no chona undanoti ndikupe mukana kuti bitanisi handinayo mumwoyo mangu ndirwadziwe zvakanyanya kuti kana ndakubuda mukati memunhu ndibude zvakadini ndikati mukoma zvinhu zvamuri kundiitira zvendiri kukunyora yangobuku musi wandichati bhuku rirayo ndaguma to the end ndichakusiyai akati iwe nezvandakakuita wafika wakandisiya pa ende mupenyu wako ndinokupikira hauna chaunoronga mupenyu wako chisingatungamiriri tine ndinopika namubaba wangu afa live takamira kudai ndamuona senda 3000 kupa mwana asina kana mari yechikapa ndakati wow I'm ready, it's okay but atiti May July ndanda kugara nebanga mumba sisimeri one day akazondiitira kuti nibauya nefoto wakatekura nembadza ndopandakati wazondinyanyirawo zvawaita akazodzokera paumba every day aida yashandasvika anosvika na 10-11 mumba na 5 o'clock abuda aenda ndopandakatora step uyu foto riya riyashuwa munokuziva kuti zvinorwadza pandasisa pastatus saka ini pandakisatesa ndakabva ndaloka foni yangu bauya bhari ona kuti status pake akandibvisa foto akanhonga foni yangu simiri ndakira ndakaita mweya kuti gandibude mumba ndasinobuda mumba ndakafira mumba pandakadaiso pandakaona chibata banga kuvhura banga rake wokapiya ndakabuda ndichimhanya pandamhanya pane kamwe kagogo kari panext ndichisvika pai panakotora foni yangu gaiti pasipkava chibva chiri paro foni paro bharafa kanhonga foni nepasimukati apatata pacollection saka maifira kuti maisa pastatus chete haingorongegwa status nenyaya wandisirire pastatus ndikati matorwa foto nemukadzi makatakurana nyika yange isingaoneri saka bhari tora foni yabhadi simcard cheki pako simcard rangu kuti daureda cheki mari bharapa vandamuka mangwana vanaita simswap sisipende ndakamhanya mudrain ndikabuda mudrain ndikamhanya bhandada kuenda wandoti muroro ndikati ndosvika ndichiti vandachena vandadzoka vandadoti yokupana pandakatoona vanhu kuti vanhu wese paarea papo wanga waguta nemunhu wake pane imwe ngochana yange iripo yechikadzi yezvita murume
Uye ndakakwanisa kuonokera ndanga ndakazimunya ndikati uya undibatsiro akabuda akabata pfuti ndipakamutaura kuti iwewe mukadzi wokuda kumbaya nepangandika iyo takuburitira kuti mukadzi wedu ane nguva yakareba uchimutoretena pana pachimona wakanga uri rombe usina chauinacho wari kusaka appreciate kubatsirwa iwewe mukadzi chichani kutadzira iwewe unombira mari unomurowa tichikuona mukadzi achipera ndodhevhidhi uchimurowa nhasi unoda kumbaya neupanga neusiku chimira iyo chibata danga ndibate pfuti ndopakabata asori ndaregarega ndasi nhasi munokuwa mauchara tichirera pai pane mukuku wandaichengetera huko ndaipiya magurera bhaara pai bhapinda mukuku muyamuya bhaatogaregare bhajambisa bhasikoro rake bhaenda kupi kumukadzi wake kuya babuda gari uroma wakandibudisa ngekuti tsananguro dzavo ukataurwa nemweya kuti uda kufa goreko gorena uri pedzi da kukuuraya ndo muroma akasiya ndidi wanditaurira panozopera mwezi uyu 1 week hatadzi yangu inandatumirwa mari bheya uya patambotama patenda kugara kune imwe town baateera dare patadzokera patasvika patatanga kugara pamba it was October November December simeri nandakura muupenyu hwekuti uyu ava mukadzi uyo kumusha uyo atumirwa mari auya bachibatanidza mukadzi abva kumusha uyoya neuyu maini nawo bandachiti umwe musi ndatoisa 400 rands muchibhegi chimwe chekumasitoi akatarisa makuseni mumba muyame manga mine 2000 irimo akabva enda baba 400 yapa kendakarasi bandangonyara simeri nekurwadziwa ndakakuti mwari chidibatsire ndikwanise kuenda kupi kumusha December ndakwenda kumusha simeri ndani pane chimwe chibhazi chaiuya ndaita necho chibhaziwo zvekuti ndaimirira vanhu nopiwa kamari simeri izvo zvavanhu zvese zvakaraswa dzanga dziri hadzo pafa asi ndazosvika mberi pana mwamai vane zvinhu zvavo zvaiti zvakarasika zvazviri mujobheki ndakasvika ndakatanga kufonwa nemapurisi ekuzimbabwe nenhamba dzekuzimbabwe laini yangu ndera 2010 handirasika ndikaenda kumusha nenge ndina svika ndituku kuda kumutare police central ndikati nei zvikadzi wakarasa zvinhu zvemunhu ndikati handinokurasa zvinhu zvemunhu nezvangu hazvina kudino hazvina kutosvika tiri kumira zvinhu zvebhazi ndo pandakazodzoka panadzoti ndiyakapa mai ava nhamba dzekuti musungise kumapurisa mai ava mwana wavo akarurwa nehanzvadzi yavo pamuchimuri saka anga akatodzi mubate mumise kana masendi mumudzise aba zvinhu bati mwari zvaanoita mai wakazozviona mujobheka akasvika zvipirimo asi ndanga natosunga nemapurisa wapiwa adresi yepamba pandinogara nenhamba dzangu dzekuzimbabwe nezvita rangu nevhiriji ranogara nemaisha wandogara andazvazvikanzi iyei baba wandi wakatopa mai wakuti ndemumusungisa pinda mtiri murume wandogara naye ndopandakadzoka 2020 watisimeri ndakati mwari kana yanga iri imba wakuru wakataka kupa chironda chakachidzikudya ina kune murume andikwanisa kudini kugara sisimeri ndakagara 2021 ndichigara ndega akapozama kunyengera nepaanogona asi ndakaramba kusvika akaenda kumba akanoti musikana wanga amichisa wehama akamutisira 300 kuyi mukadzi akanomubvisira mombe inini mwana uyo aripo nini haana chakati handina kuzvitsvaga ndakakuti mwari hazvina basa ende ndakabuda mune munhu isisimeri ndiri munhu manzwa asina chainacho manzwa ndiri anodzi munhu ndakatanga kushanda padiki pastendi paya paya ndakatanga ndine wadi room ndichirara newana wambai mumu mvura ikanaya tonokumbirawo maraini kana kurara nenzara kana kusona yatobikira panze mari haisi kundikwanira kuti ndivake kicheni kuti kana ndakazoshingirira bhatasimda kicheni last year 2022 ndakadzokera mwana wake chako ndakazvara naye wacho anga sikamuchengeti ndiyagara naye akati kana ndichengete mwana imupe mai wangu but mai wake anokufona achizhamba ndiine kamari nokutumira kugrosapeti remwana yarugara kwamai wake ava 2 ava vanongwa vanogara vari 2 kumusha pane sango vari 2 vachienda kuchikoro vanoziva kuti patemwa huru vanoziva ke kurimwa kuti pada kurimwa vanoziva kuti everything 18 years yene 14 years anorwara vanogara vari wairi pane mbudzi pane huru kusvikira 2022 ndadzoka akauya akataka kundithiretina pamba pandainoti akada kutoti murume wachadana naye munomwitiyari nokuti handisi kumuona muri zva ndakuzviona ndakati iyo akandakati handichadini zvako handichadini pandatama panenda kugara pazvo vanatanga kuchituka tinonyanya kutirwadza sisimeri magirlfriend ake anotituka nenhau yekuti uri besi semwana wako unopenda semwana sisimeri handina kuzvara mwana kuti ndiapply kuti mwana kupapegeso ndaitodawo kugara nemwana ari nomo but akanotaura magirlfriend yake akatanga kutuka nenyaya yekupenga kwemwana wangu ndosaka wakazvara benzi ndosaka wakauraya mwana ndomuroma nditotukirwa everyday ndomuroma wakanyanya kundirwadza kuti ndibude mune munhu uyu kuti ndosvika rini saka last year ndakashuya February ndona kundinetsa kwachikwanyanya ndopandakabuda panera kunobenitepi pandatakoshatira ikoko shuwa ndakashanda hangu zvakanaka but kwakuinoti madisadvantages emapurisa plus katombo kadiki ndikati zvikwereti simeri ndakatobura ndichitiza iye ndakapesa zvikwereti zvese kudezete ndandabva kusupply majobheti zvizvi zvese ndikati zvezvadaiso ndamboenda kuipiko pandasiyana chengetesa zvinhu mwana umwe mai zvinangu ndiri save hazvo pazviri ndikati next year 2023 kudzokera futi kupi ikoko ndakazoti muna December 13 December ndiri kumakombe ndotora passport yangu yakaexpire
ndopandakasendwa meseji nokumukadzi wari titetete akati mimi mumenyu wayo hapana pachiri pazvikuruta pasai kutoka mahura ake ndikati inini kana nhamba dzavo ndinadzo ende mubvunza mukadzi wacho ndakagumisa taranauriri pandanyarara ndandotoya majanuary zvikanzi ari kuuya achindibvunza kuti mimi tikuri kutsvagira pada kunota nomugara sekuno pakataurwa zvakawanda ndopandakati izvi zvinhu zvazviperi zvakadi zvakanaka zviri nani upenyu hwangu hwakakosha kuti munhu ndii tinokuziva hunhu hwaari muno makashatira chinhu simbe kuti munhu anokuda kwokutengera munhu unofa ngozaurava nezvikorwa kuti ndimukadzi asina chi asina murume ndopandakadzongofuta fainda kuti kuseka newangu ndobvadaona kuno kueastern cape kwekushandira saka ndaakutoya kwacho ndakasvika mujobheki ndakadzika pakuseni muna graf kubva nenda muna briu kacheji kana ndinako ndati andinonge nongototsvaya kuti wekubatsirikana ndakaona missed call mufoni make but ini naye hatitautana hatifonerani ndopandakazosvika kunobva ndatifonerwa mangwana nawo waakainawo zvikanzi manga muchitsvaga atodzika mumota achimhanya ati ndaona maitondi ane tisheti yemeruni nechi ndikati ndini aindidei zvikanzi atomhanya tikutsvagai saka mistake yakaita akafanira ndikuenda kukzn anzi batodzoka bhatara kuti izvozvi zvetotozoti ari kutouya tichamuona ndikati hoti zvakataura ndikatauri tidzoke tichandiona after that pandazofanira murume anogara ikoko zvikanzi mubai kwanya asvika panapa ndikati anga achidei wekukzn ndikazi asvika panapa nakuti atondiona tiri pashopa akatoyai kuno anzi bandayada anzi bandasvika paipai batoti bandavhurato anzi batopinda wamba saka nditotsvaga maitondi ndakanzoti ari mugoromboshi muno ndomwe ari kutogara basi ndikasaka baba ndinomutsvaga toparere panapa kazi tomutsvaga tamuona chete saka ipopo panga tisina vainina ufriend request akutori kuna mene unokwari kujobheki kuzama kutsvaga kuti ndiri pandanyatsonoti izvozvizvi handisi kurara sisimeni handidi kukunyeperai ndiri munhu anorota matorota mapanga amutorota pamwe achida kudai saka ndazoti aiwa sisimeni zviri nani ndimbouyawo kwamuri nonomboona uchibatsira umwe nyaya kuti mumbonibvunzira kuti papa kuti imhosva here handine chake chandakadya ndii ndakatombobatsira fobzewediko kubva dai muno saka ndofirei ndakamutadzirei munhu wamuri kuona kusisimeni nai murume uyu mwana uyu ane makore mangani ane 30 iye ane sofa ndo 88 ndo 87 makangosiyana negore ndakasiyana negore picture ndeyarini ndeyake picture ndiye picture ndeyarini mapictures aya ndiye mapictures ndiye last mapictures ndeyakwatorwa mumastatus mapictures aya asi mapictures otakandisenda mapictures aya ndayatongoatora wangu pai sa iko karume aka kakando kaikurova ikola matidza kana kudzosera karume aka zvisimere akasikarume munozo murume sisimere kuna nemashandiro amunoita kule kuforoma zvidhina muri one morohwa nekanaka isimeri murume muri kuona pamafoto murume ndaidzosera but pamwe pacho isimeri ndaita zvekuti munozoti pamba chinotaimira kana kuti ndaidzosera sisimeri kuzorohwa nesando kusisimeri koka vanhu vaona kuti matadza kuita namunhu bva nhonga chinokuwadza asi mana mudiki murume simeri kumuona life yako ari apa asi munhu kadiki ifoto ramuri kuona murume munhu asi iye mumba muni murume yuyu anonake ainaka zvokudaro hakutaurana pacheni pachikazi ainaka zvokudaro murume uyu haini sisimeni handiri kunyepera nemurume andinogara naye nditi ndomuda ingeri ijanzvikuri zveabuse ndiri kubvunzira nyaya yekuti ndikutobvunzira munhu nyaya yekuti wainda uku odzoka momugamuchira moinda uku momutorazve mistake yamakaita ndekumutora kubva kuzimbabwe kuti apinde musa nebhutsu yake iyoyo ndo mistake yamakaita yesimbi dzake dzamakagamuchira idzo dzanga dzakasunga bhutsu idzodzo idzo that's the mistake that you did chionai akukurumai manje muri makamupinza musouth africa simeri ipapo handidi kuramba mhosva ipapo ndiri kupa bvuma simeri but because of mambonzwa nyaya ndakudza simeri kuti pane zvaiitika asi zvinhu zvakazofumuka papaya nomasi simeri kana chinhu chaitwa chinotora nguva kuti chichi izvozviri kuchikurama zviri pakuchitofumukawo kwazvakadini kwazvakatofanira kudzeti kumba ndakaona chii handiti yese muno makandiudza kuti hauna chorufa wakadini wakaita handiti saka ndikudako kuti ndakazokupatika papa kuyemuka bakomvura yazotodiwo yana yasimeri handisi kuramba shomujoni ndakamuudza asi nhasi ndinoregirira simeri but hapasina zvekuti ndichaita zvatova kumbo zviripo zvamuri kuona nhasi ndosaka ndauya kwamuri ndipei phone number yake sendaipa papa
pafoni yamuri baba senda iphone number yake titi vhera tongopedza nyaya dzacho kawani. Munonzi mayani? Stare mwana. Ndozisenda kufoni kwenye anditi. Pafoni iyo yamuri senda number baba. Tibve tangopedza naye kawani. Alright, again ndizisende ndiende kuchati pedu. Haya, kana iriyo mishonga yechekumapostori guys zvakaoma. Zvakaoma. Hamva zvakaoma. Kuzhina kune matanda kudaro kuzhina zvingorohwavo varipo. Zvakaoma. Ndadzisenda namba dzake ndadzisenda pafoni pedu. Anonzani? Anonzi kunomanyaza shansa ruzita kuti Jacob asanonzi Rogers kana ndikatodzidaidzira kuti. Koimirenyi anonzani? Nerangu inini. Renyu ndoda kuzotinge mainhingika. Maitondi. Alright. Rogers. Alright, hasi online. Eti mubate direct. Online apindi apo yokupinda online chako apindi online. Kodo kudozonyora tukaya mari okudenga handisi ndiri ndoga. Uchita basa kurova munhu kudai. Simeli mukona. Saka makasiyei ikoko kwari ikoko? Zvakaita fridge nemubhedha ndakazotengesa but kwakazongosara magumbezi akangosara nemadhishi amwe neni. Asi ndakatozvichengetedza anongozvisa kumazimba ndakazochengetesa kune umwe mbuya wekusutu andaigara naye. Saka makazotenga zvenyu makatengesa enyu? Ndakachengetesa magumbezi ndo akasara mubhedha nefridge ndakazozvitengesa. Saka magumbezi nemadhishi nezviripo but kuda kungonotora ndikatomboti date kuti azive kuti ndiri kuno. Right, chimboteererai. Fanira Rogers. Tifonere Rogers. Amaje Rogers daira phone. Kandifisika kaundisa kundiuraya neshungu kaRogers aka. Kufona ke ndasingapindi ke try futhi tu. Asi kudaira phone ari kugirlfriend. Karota kundiuraya neshungu izvozvika roga ndikuita kuwakutsva Rogers iyeyu. Ndikuona futi. Ndikuita kuwakutsva guys nenyaya yaRogers. Rogers ichi ndo chandaposta uko probability high probability yekuti Rogers knows kuti we are coming for him ka it's 95% because Rogers ndamuposta maskati paya muchimurumechi ndachiposta papeji maskati paya panachiti hello ndokunzwa ndikutaya kufonera Rogers foni iri kuringa haisi kudavirwa so arigona kunge ari kugirlfriend arara and foni iri pasilent kana kuti since mapicture ndamaposta kudhara obvious awana munhu amudzwa kuti kune kwawayani ikoko ari kuzviziva kuti we are coming for him so regai ndimbofona futi rambai muripo ndoda kuti tiwe kuti Rogers arasvamisa sei.
Shakira, ndigire rimwe dora rangu rifiriji. Ndikamatuwa ndenda pana. Right. My name. Rogers asked kubata phone. I'm thinking Rogers arikuziya. Rogers azvisika shinji kacho ndozvinoitika anenge atoudzwa kunzi iwe takuona chii chiri kuitika ende vanoziva kuti pana paini tinotouya nefaya nenyaya idzi. So zvandichaita tikutogona kutaura dai soka anenge akatarisa ariko kwakagara kucomment section atoudzwa nemunhu kuti indaapa ndokwatakuona uchipostwa. Right. Rogers, in case wakatarisa tina maitonde panapa. Nyaya kuti tinayo tainzwa. Isusu panapa tinomira tiri voice revanhu vasina voice. Ivava vasingagoni kutaura vanorohwa nematanda vaya. Vaunobhura nematanda uchirova uchifunga kuti wakavaisa mumabhotoro aya wakaisa masita vaya. Uchifunga kuti unodhiriza dzimba dzavo and you go scot free. Izvo zvaunozviita kumusha kwenyu Rogers. Antika zvaitwa kudhara zviya. Makore atitambi iyoyo. Haubatire mukadzi banga. 1. Ukasanditsvaga Rogers. Uchaona kuti South Africa ichakuvavira Rogers. Ichakuvavira zvokuti uchadzokera kumusha uchifamba neslippers rwakauya narwo rinekasungwa newaya. Ndochadzokera wakapfeka. Anduri kunzwa. So iwewe uchinditsvaga Rogers. Tochitaura nyaya ishi. Pako pakakwana, pawakadhila namai ava pakatokwana. Ukavaona vachipfuura murodhi unofanira kutiza uenda wakadai. Uku. Anditozviona. Kusvika vadarika iwe uzodarika. Ukavabata ukasangana navo murodhi Rogers ndikukutaurira chichadhuka zvokuti uchashiya kuti zviri kufamba sei. Uri kuzviwa. I know kuti une vanhu vako wavatumira pano varipo kana kuti newe wacho wakatarisa atisi kuita zvokujoka. Marights vakadzi ndio vane kodzero dzacho dzese. Mubate mukadzi uyu. Andika wakamurova zvikakwana. Ende wakaita lucky kuti wakamurova asati ziva mukadzi uyu. Ndopa waimita zvawaimita. Usodere padhuze naye. I know kuti urimo Rogers uripo apa. Usodere padhuze naye mukadzi uyu kuti wamugunzva. Zvisinei ndati uchanditsvaga unditsvage. Katisina kutaura Rogers nyaya haiperi. Haiperi. Inotsvaka mukadzi wezera rako. Une mukadzi wako siyana namaiguru. Siyana namaiguru. Vachengete vana vavo. Inda kune vakadzi vako ava. Because ndotokuza Rogers anonzi Rogers anigara zviya. Rogers musarira. Musarira. Kana kuti Jacob muno mumjona unozari kuti Jacob akasvika vachichinja zita kana kuti Jacob. Jacob musariri Rogers iwe Jacob musariri wekuchinja zita kuti Rogers. Jacob. Nekumajeke mutoti kumajeke imimi mese munonamata naye nokuti ndiwe wacho waifurira iwawo. Vanopinda majeke. Vanopinda majeke. Majangara mission. Ndokuchechi kwawo ikoko. Majangara mission. Muri chechi inorova vanhu. Majangara mission chechi dzinorova vakadzi. Jangara mission we are coming for you. Tukuuya Jangara mission we are coming. Isusu togadzisa country we fix our country. We are coming. Umurove ushu. Mumbate mukadzi uyu. Maini inzwaika. Ndoda kuti tiwira nepanapa. Ndoda kutisa murume wenyu tida kumudzisa chidzidzo uyu Jacob. Andika chekuti mukadzi arohwi aisinyoka. Saka isusu hatidi kushandisiwa. Iwai mirai. Hatidi kushandisiwa. Munhu tamuitira zvatamuitira. Tohwa mangwana muchida kudzokerako muchiti makudanana nemunhu wenyu uyu. Zvimeli. Kana mwana wangu Jacob akaenda negore kamuchera nerwisi. Gore norare chitiri munhu ndasiyana naye. Kuzoti apa mangara kwamuri nyaya yetu. Kosaka mastatus ake kuti muone kuti nhasi wanga aripo nguva dzakati haana kupinda munomaonepi. Handisina mastatus ake ndototumirwa nevanhu. Handimona nemastatus ndakatokubloga ipapapa. Vanhu vanonga chikutumira kuti muite sei mastatus acho. Hama dzake pamba ndototumira toona yakadai so izvozvi pakasara mhino pakatenga mota yake richichi ndokoituma ngakakushotesa toona yatenga mota yake ndikati azvinene nekana katenga mota imari yakabva mumaoko mangu yamuti atenge mota handina pasa nemota iyoyo. Saka unodriver une traffic register iye asina passport iye akapinda nekumvura. Ane passport kana wese newakadzoka kuti awese hapana kana nepassport. Unodriver sei? Iye munhu. Unodriver sei? Unodriver nemunamato. Unodriver nemunamato. Tida kuona munamato wacho ukashanda kwatiri.
toda kumuona vakamira mada asimeli zvokuti ndinodzoka kune murume uyu napapa wangu chaipo ari pasano mukasimeri akabva kana mwana wangu andidzi kuno ndatova nemakore ndasiyana naye chandatonyanya kuurira panapa inyaya yethreat daasina zvaari kuramba achiitira zvekuti tsvaga achivhurira munhu madhozve handaibokuti ndinoswera ndiutendera kwadi asina tokati murume uyu imhondi ndinoenda kujobheki kunohodha simeri unopimana zvakamhanya ko hama dzake sei muchitaura nehama dzake uyu jacob hama dzake kumba kwandogara inini kavhireji rangu nepamba pavo pari padhuze mwana mudiki andogara ikoko nokuti akanga achiti handichengeti mwana kuti mwana mudiki pama yangu mwana but mwana ari kuchindikomuchengeta ari ikoko plus ndakazonoti mwana uyu musikana kwekumisiyonina wacho hama handina sisi handina muningi handina ndikamusira vakomana vaeri ava mwana musikana mudiki 5 years haaiti samwana andogara namai wake ndini futi nototenga chikafu ipapa ndakatosienda kukorera chikafu chokuti chekuti tisire chi hamuna imini kwamakaberekwa hamuna munin'ina here kana mukoma wenyu musisi wenyu handina ndakuudza isisimeri kuti masisters angu kuti handiri 3 isu vasikana 2 vakomana wakafa samasira muri 1 mai wangu wacho haanawo sisi haana munin'ina kumba kwamai wangu mukati kumozambique hatitokuzivi ndiri 1 sisi mumeli asina hama asina kana zvandiri pa wana kugara vega pasango nendina sisi ndaisauyendesa shame ayo but zvisinei dei zvanga zvagona uyu ngasiyane nemi imi michiita kuti pamastendi yamakapiwa nambuya venyu vaya chivakai mutsvaga musikana basa anogara nemwana wenyu mudiki ipapo plus imimi iwe wakangwara mani iwewe uchinodzokera kunogara kuzimbabwe you can make it because you are hard worker kuzimbabwe kunoda munhu asinga chikushanda unokwanisa kunogara nevana vako uchiita mabhindongo ako to and fro iye uchimusiya mujoni macho iwe uya kuno kuchishanda uchidzokera kumba kuvana uchiya kuno kuchishanda uchidzokera kumba kuvana uchiita zvinhu zvako uchitora mari yako munomu uchienda naye kuzimbabwe woda udzoka utengesa udzokera kumusha ndipapapo ndakambodawo zviita pandanga ndisati ndane capital rakwana kuti kamari kese kandiri kuona ndikubhadharira mwana uyu mukomana ari kunyora form 4 nekuti ndimbotange ndakwanisa ndiwake gore rega rega sisimeri rakasika mwari kana zvionesei ndinoenda kumba ipapapo handina treatment ndakatobva kumba mwedzi wapere izvo kana stati chaipo sitoko kuti ndichengese chako panapa handina mwana adaunyora kana kuti asi ndinongozama kumbudzuma nekuti ndisiya futi wana wagore ripere dhisemba kana zvikadinyakwe ndisina kana grosari ndinoda kuti ndisvike pamba ndione wana saka ndandakavaka bwesika ine kitchen ndandoti ndimanidze ndichiona kusimudzawo imwe imba yekuti vaitewo pamba panoti sevana vakomana vaviri panoonekera ndakatobva kumba ipapa pamusi 10 January ndakatouya ipapa ndakaenda muna November ya pfungwa unadzo and hard worker but chiri kungoda chinhu chekuti ukaona mari yako yesitaticola handika mari yako inotokushandira bho ukasagara kuno ukauya kuno kuita kubasa chete uchigara kumba because unongoya kuno utakura mari yako wodzokera nayo uchiisa kumba handika wosiya yesitoku chete wodzoka muna une vana vako handiona ukaita 2 weeks une vana vako 2 weeks wo kunoku woya kupera kwemwedzi wakuda kunopera paya woya wotengesa wokulita mari wodzokera kumba uchinoitawo zvimwe uchidisa mari aino uchidii une vana vako pauriwo you can do it better izvozvo ndizvo simeri but kubatana kwacho kwemari kunenge handimuri kuona kuti mapick and drop ndakaita ndichimhanyiswa uko unenge wahodha sisimeri wesastoko muwana ndirika wotereteni wotisa zvinhu zvo zvatonyora kukezeti sisimeri mari yandakasiya kana ndopa ndakabva ndanyanya kudona ipapo ndikakoreka mari yakawanda ndambotega ndiri kunodhen cape kamwe kuri nani kwangurutiza iye ndasvika nodhen cape show ndakambotengesa-tengesawo but kwainetsa kanzvimbo kadiki mucosmasburg mandandiri izvozvo zvokunondo kwandazouyawo handizivi kuti mari yandipawo zvakare but mari yesitati izvozvisvika handina zvino ndiri munhu anonyara kana kukumbira handina kana sitati izvozvo ndakaudza zvinhu zve400 chaizvo apa mwana ari kwanyora akatofana musoma akati mama kurudi wafizi kuchikoro uyu grade 0 irikuda kubhadharwa school fees handina kana pokutangira izvo zvasi ndinongoti daindaona kana panowachirwa kuti ndipatakanizira kuti basa rangu randinogona simiri ndiri kutengesa kushanda chaiko hakunyanyi kundiitira nokuti ndine mhuri kuti ndizopiwa mari shoma inondinetsa saka nebasa racho ndandakakamboona kana chipiswek tekushanda ndinokona kumapiswek hakuona kumapuraza kutorwe vanhu ndakatiwapano zvitauro zve400 ndozvo ndakangotenderera ndandoti ndikwanise chiri kundinetsa istati ndikanyatsa kuti ndawana stati sisimeri hazvisiti zvindinokwanisa zvako ndinotini kushanda ndinoshanda ndandakatosimuka handishori mari but pandakadzingirirwa unobva ti nzvimbo unongoita 4 years simeri uchigara kunenge vane makastoma muri zvaro saka uchingomhanya musiya zvinhu zoti mbonokono kubva pandakabva kundo pandakadona right hazvina kuipa regai tibatira rogers at least patange tastopa rogers kuti akuthreatenei then moshanda makasununguka andika
totanga tabata Rogers uyu tichatomutsvaga kumubata nhasi sezvo kana kumubata rini kana akasanditsvaga inini chichamuipira tsvagawo Bo tinogona kutaura naye toisova amicably kuti asiyane nemi but official report in case of anything happens to you they know where to start anomaona because muno South Africa muno waseve kutangira saka nyaya iyi haina kupera toita henhingatika let me try to find Rogers kana ndamuwana Rogers nomuza kuti ndipe I'm calling you back andika then ndobva ndakufonera back totaura iye aripo then we make an agreement kana zvaramba we do it the legal route. Ndinokutanga ende mega ndotokufonera nemifoni ndokuisai makateerera pane mifoni nditaura naye muchinzwa vapenyu makasunguka mwoyo wenyu mainini asi ndida kuti mushande nezvagona mushande mungadzisita kumudzokere kuvanhu. Alright, tinge tichitaura kuseri. Alright, tichitaura kuseri. Alright, sharp. Guys, unotanga kutaura kuti une nhamo ka unenge usati wanzwa dzevamwe. Paunozonzwa dzevamwe ndopaunoona kuti hauna nhamo ukuzviitisa. Hanokola maswera sei atiweli ndaswera waswera sei kona inini hangu ndine 27 years ndine nyaya yakafanana banda ava zvokuti vadzokere kuzimbabwe ka kunyepa vanhu ava kava varume vane problem yechirwari especially kana achiita zvekumapostori inini ndakasiya imba yangu ndichiti tikunobatsirwa tese nemurume ndikanokwidimira imba yangu nekusaziva. how saka banda ava ka vanogona kunge vadzokera kuzimbabwe murume ane hama ane shamwari dzinomuudza kuti mukadzi uyo adzoka otanga kumutevera futi achinomuthreatena ende kana akanomangana kumapurisa havana voisi kumapurisa especially kana ane tumari inini ndandakataura nemurume aiwa kola kana kola vakuenda kumusha jondiwari tinovagadzirira mapepa zvakanaka ekuti yevanotogara nawo zvokuti pai mapurisa atitomboiti zvemapurisa ekusaidi kwavo chamusingazivi vini danhu ndechekudai so you can report your case anyway uchigara pamutaro kana kuiripota mugwenyu hati manzwa unoripota kesi kwaunoda wonde nemapepa akanyorwa kudhara hati wanzwa problem rinenge tichirongwa dzimweni munobata kuripota mapurisa nepadhibheketi fona kwekuita maecoscon bisa kudai naiye for the whole something else. alright unoripota adona guys mutemo unogona kuripota kuharare uchigara kugweruko woenda nemapepa akanyorwa kudhara you can report anyway kana usingagutsikani nekuti police station inenge ikuita uori pane nyaya yekuripota unobvumidza kunoripota kufuruguko wodzoka ari nemapepa akatiitwa kudhara and that is going to force mapurisa ipa kuti wakanoripota kumwe patoipa regatiite basa nemazvo unobvumidza kuripota kwaunoda ndakatobvunza mukuru mapurisa mufunde akati munhu anoripota kwaunoda nokuti vamwe vachifilata hapana justice inenge ichiita papolice station handi muri kunzwa so toda kuti muone papatishara kuti muno vakadzi vakawanda mumakaremegwa musangani zvamunazvo patinoita live titi fonai hamufoni mune makanyarara but this is what you're going through. Comment section maiona mamuchiverenga ndimuri mucomment section including when you stay we didn't know that she's going through a lot akazonyora comment section kuti itoza takashakirwa nemurume not long ago but for her kuti atopindana netserekweni dzakawanda kudai we didn't know nepasina live yamai tichingomona masitume chingoti aiwa everything is okay handi munoona sometimes you guys you protect the culprits. Let me tell you the truth, you protect these people for the fear of the unknown. Fear of unknown yekuti kwai ndicharoiwa hama dzinozondidai hama dzikusungira play guys hama idzo dzikushungurudza dzachona dzikuita masipitesa aiwa ndava nzondiona vakazodii vakambozonatira ranichiwa rambai muchimutya rambai muchimukwata satani achakutambisai chamuchongoyo mukwatei sterek satani iyeyu muchamona kuti muchatambiswa nhomba naye muchongoyo munouziva muchautambiswa nasatani confront him head on hapana chinhu ndakudza kuti satani izizi risina nyanga
Izi zirinovhundusira kudaiso haritungi noti harina nyanga. Antimanzwa. Do not protect these culprits. You are not a good book. You go near but you could protect her for the why. Why? Kutivadi. Varukushungurudza. Kutokutora property yese. Kutoka kutoda kutokukaurisa. And then you say, ndikuwa protector, ndikuwa titaure because varuzotiwa. And so what? At least it's a fight. Ihondo kai. Muripa hondo. Adugwa. Muripa hondo. Bullet kwa raida straight bullet kana. Ndikoko. Because you are at war. Muripa hondo. Pahondo manda kutengereka munhu uchitorwa property yako yemuba yako china nemurume wako wonzi watorigwa. Guys, kufigwa nemurume haisi passport yehama kuti iye kutora zvinhu zvako zvemuba. Imi hama guys, mirai mangwana ndikudzoka nenyaya iyoyo. Ndikaitanga nasaiperi. Ndikudzoka mangwana nenyaya yehama idzi. Sometimes you need us to be your voices. What you just have to do is only take them. But again, guys, shoko ristabo na rivikwi. Shoko ristabo na rivikwi. Pasi vanhu vari kujournalize vanenge vakabata mhino. Hazvisi kureva kuti mhino dzavo dzakazara nemadziwa. Vanenge vasingadi kuzikanwa mavhoisi saka vanobata mhino. Ati muri kunzwa? Shoko ristabo na rivikwi. Take them and ignore. All right. I'm bringing back my tone. That's good. Thank you, Slickro. Hawonika ndokuti mkoma wangu ikoko. Right. Shame. Apa mukadzi akasvika sei? Shame. Antovisa ushu nevana vake. Ushu. Ndepapa pari kuti ndakagoti kugarangu nevana. Speak up. Ini guys ndakauya kuzokushingisai kuti zvinhu zvinotaurwa. Mazviwa. Ndo basa rangu to remind you kuti do not protect these culprits. That's my job. Imi munoda kuva protect. Why? Hello, my children. Right. Muna zvinoita Mwari ka? Muna zvinoita Mwari. Mwari vanoshanda nenzira dzakasiyana-siyana. Mwari vanopinda nenzira dzakasiyana-siyana. Pane munhu panapa patiri kudzose. Hanzi uri kuda mari yestati. Turi stati utange kushanda kuti kugara nevana kumba. Iyai waka ukati chera ibudi iwono unotengesa chii? Kuno kundotengesa mabofu nemitrayo nemadishwash nemadivheti but zvondakambira temabofu nesipo chete mabicha nemadishwash ndanisina vari basa rangu rekutengesa zvimuroti izvozvo. Normally kana uchisitoka iwewe uchisitoka unoshandisa mari. Okay. Right. Slickro. Hanzi kana ndichistoka kazhinji kuti ndastoka zvese. Ndaisistoka ne5,000. But iwewe you can just help you with what she's a hard worker mukadzi uyu. I'm sure anosimuka. Yaunenge watina kumupa iyoyo. Akabatadza nemasenda anawo iye anosimuka. Anosimuka rinogona tagore rake rekupedzisira kuti ave muSouth Africa ozoshanda chibva kumba chidzoka kunoko. Where are you, Slickro, so that you talk to her? Where are you? Munaneka chifunga takaorisa ndiona tigozokuwa chikwaya wadzokera kune zurume rako iruri. Tinoya tiida mari yedu bheki. Tonga ichiti tipe mari yedu bheki tikawautodzoka. Tinodzoka tinotouya fair kuzoitora mari iyoyo. Slickro hauna green button. All right, hanzi ndichakutumira 5,000. Thank you, my sister. 5,000 will be sent. Tichende. Chega kuchema, my sister. Chega kuchema. Kwanzi kukavada chikakuri. My sister, advice yangu ndeiyi kwauri. Chisiya zvinhu zviri kune murume uyu. Zvawakasiya uku.
kana uchida kuzvitora ungodzoka unyarare murume uyu block everywhere, let me deal nemurume uyu zvachose kuti asakubate. You have to now concentrate tsvaga kumwe kuti uende, concentrate on doing business. Handika Mwari vanga vane chinango kutumira, usatsike futi gumba rako kumapostori, wanzwa. Inda kuchechi dzemweya uko, ina kuchechi dzemapentekosta uko, usapinde futi kumachechi waya kana kuzvindira kuRoma zvitori nani pese kuna Mwari, kumethodist ndaiko kunonamata. Handiona usafewa wakapinda futi chechi dzemapostori idzi majagara misheni varoi vevanhu, usafa wakapinda ikoko. Saka iwewe my sister 5000 iyi ichatumirwa, kana yatumirwa 5000 then you tell me kuti yauya sei kwauri, ndanitozokudzosa palive uchitenda munhu adi akupa 5000 yako, kana kuti ndokupa nhamba motaurirana, it's up to you. Handika slick row chera Mwari vakuitire zvakanaka, pamatapudza Mwari vawedzere 100 times fold. Tinotenda Mwari, totenda Jehovha, Mwari mazvita henyu, Mwari venherera, Mwari vechirikadzi, Mwari vevakarambwa, Mwari vevanochinyirwa, Mwari vevanosekwa, Mwari vevasina pekugara, Mwari vevasina zvikafu, Mwari vevanosekwa zuva nezuva. Munorangarira vana venyu, munorangarira nherera dzenyu. Baba tinokutendai Mwari, mazvita henyu Jehovha, mazvita henyu Mwari. Iye mishumba yerudzi rwaJudha, iye mishumba yerudzi rwaDhavhidha, aiwa tinodzira mberi kwamuri, maite henyu mutsvene. Slick Row, thank you for allowing God to use you. Handika kuti ubatsire mukadzi ushu. Ndinotenda my sister, handina kumashoko. Mwari vakuitire zvakanaka. I'm so humbled, I'm so down to earth panguva ino. Mwari vakugonere, Mwari vakuitire zvakanaka. Chishuwo chauri kushuvira mumwoyo mako, Mwari nemangorangarira, mangodhufusa roho masuwo enyedenga, mamupawo murandakadzi uyu azviitwi nevaviri nevatatu. Kungoona mutorwa nje, mari yari kubvisa yakawanda 5000. Haisi mari ndinongopiwa munhu just like that. Asi Mwari marangarira nhasi muona rizo remurandakadzi wenyu uyu kuti mupikute musodza matama ake. My sister, there is light at the end of the tunnel. Kune chiedza kwauri kuenda uko. Kuona wangotsvaga SIS MELLY masikati, ukasheya nyaya yako naSIS MELLY, vaSIS MELLY vakakuti hande palive, unotaura nyaya yako tikwanise kuti nyaya igare iripo as exhibit, kuitira kuti vamwe vanzwewo murume mangwana ukafa kana kudii, nyaya inenge iripo, vanhu ndichingodza kuti ndiye mukadzi wenyaya iya, towana kutanga kubatsira nenyaya iyi kumapurisa. Ukauya pano, ona Mwari zvavanoita. Look at how God works. Ranga riri zuva rako ranhasi. And they were right.
maita uko mukati musisime dzawanda mukaita dzakasimbana tinasho ndikafika president ndiona zvese ndikuti ndakufikeini ndikatadzwa here nosisime andigona dzevamwe vese avo sisime mama akatokaudza pandakauya last week ati inini ndinoda kumbotaura nasisime zvikutaramba sina sisime tiri kuye zviombe zviti nesisime ndakutumire mwana kukomanari yangu mwana unongogara jeri sisime papacho anogorasika zvokusvika nahwani dzousikasvikasvikapo asi ndikuchengeta nokuti mwari wanawandikusirani ndakausisime kusiya vana jani vadzidzisebva vachigara pasi kuchona kwamba pakufanya nyiti yavo vanofamba nyoka vanofamba zvakawanda asi vanochengeti vanenyasha havauhwani havadii kutisvika kuti moji vagechovasungira mbudzi dzavo asi mwari sisimeri unongorwadza kuti dai itokoti akanaka uyi apo pakuboreka mutomora juni namanya kunoona wani jana kusvika December unozwa munhu uchirwadza mwana kumusana musiya akatigata padyo musikana mbiti kuti bata yebirikati aiwa ndikata kunavo ndovasika tomita mama kurikumukaita amusodzoke mudzodzoka kwakapyaka ndinomunyepera ndikuenda kurifuna akati mama kwamuri kuenda nakuenda mwana akatika mamusiya negore nei nekuti padamo chisimeri inokutuma kuita zvinhu zvisingaiti nekurarama chisimeri chisimeri atita kuitorokalei nekutambuti chisimere kuita nyasha handisina kukuta kudziya mutori zisazikakure nezvemuto asi nomiti chisimere mukagumira kwanditi denga chakutonga ende gumiri kwamati vati makabva chisimere dana 3 years ndikufolowani chisimere moyo wenzi handinawo handikukwanisi ende handinawo ende nepainobva nekwamunobatsirwa mai chisimere nekwamunobatsira hazviti zvakawanda Slickro senda kwandiri tozora tova pasei and handifungi kuti vane passport ne permit iri valid mune passport ne permit iri valid senda kwandiri Slickro and you said passport yenyu kana muri muno South Africa isina permit inenge isiri valid inenge haisati expire zvayo but haisi valid saka iverenge Slickro senda kwandiri 5,000 yacho handiri kutaura vachizunzwa kuti 5,000 then ivo kana yauya it's easier kuti tizoisa tizotsvaga kuti munhu ane akaunti toisa kuakaunti yanenge vatipa. My sister, mara kuita zvakanaka. Today was your day. Zvandinotaura kuti munhu muna nenguva yake yekuti Mwari vamuropafadze kana zvasvika hakuna anozvistopa. Chero iye Jacob wangachunga takukaurisai hakuna munhu atadza kana kuzvistopa. Kana riri ropafadzo raMwari hakuna munhu anokwanisa kuristopa. So all along God was preparing you. My sister, chishuwo changu ndechekuti dei washanda chibva pavana. Ndochishuwo changu. Of which chava kuzadzikiswa right now. 5,000 ikauya, my sister, chishanda nesimba. Work hard and I know zvako zvina Mwari mukati. Zvinotoita. Uchadzoka pano netestimony. One day uchatumira. Ndoda kuti one day uzombotenga coke 2 liter yecoke ngotisimeri. Ndoda kuti mumwe 2 liter yecold drink yecoke ichete. Uchitenda zvinhu zvangu zvakuita ndakuinda vasikana kuvana kuno kundinoya kubasa ndichitengesa tidzokera kuvana ugare pamwe chete nevana vako. Nokuti right now mukomana uyu unotana kusvika nawana sipopamba hatizozivi zvinoitika kuti anenge ari papi zvichidii ari ega ikukumusha iwe uri kuno. I know kuti hauna choice because vana vacho vanofanira kuti vadye futi vaende kuchikoro but I think tasvika kumagumo kuti gore ari kupedza form 4 this year iwe uchinosangana naye kumusha uchinotanga manje kuti up and down yapedza uchikora ari pamba muchichi asara nevana uchiuya kuno uchitengesa uchidai zvinhu zvenyu zvichivhurika. Handitika my sister. Alright. So mari yacho atiri kutumirwa iko zvino iwe WhatsApp kana une account number kana kuti chitsvaga munhu waunotrasta ane account number wokuti mari iyo ikangotumirwa ndobvarisa maakaunti imomo. Asi kana akaitumira nhasi unotozoiwana maybe Tuesday because Wednesday because 2 days 2 working days that means Monday Tuesday weekend haiverengwi and because ari kutumira ari kunze kwenyika. Saka kana yazosvika then ndochikutumira iwewe mari wozodzoka pano uchikonfirma kuti mari ndadi ndaiwana handiti. Aiwa ndinotenda my sister. Chivata hope dzeumambo nhasiwo chivata hope dzeumambo uti kuti 12 o'clock dzimirire unamati kuti Mwari ndoda handizivi ndoda ngotendazvo usakumbire chinhu usadi ingotenda Mwari. So kungochema uchingorumbidza sokungorumbidza chite Mwari wobata zvako uchiona zvichakuiti zvichakushayira uchatigona Mwari. Kumusha kwenyu ndekupi kwaMutare? Bondevhani. Okay. Aiwa unosvika this time muchagara kumba don't worry.
uchagara kumba Ewa e-wallet haitwe 5,000 dear. See, e-wallet haitore 5,000. Tinokuwaisira maakaunti haisi nyaya. Vanogara mai vavari kugara naye vakavapa accommodation havangadyi mari yavava. Hazviiti. Kune kwamwe chekumbira chenetsa mari yenyu imakabata proof setinazvo chevanopiwa mari yenyu asi mari musachengetese my sister mari inonetsa chengetsa munhu torai mari yenyu muchengete mucherere pamunocherera mari yenyu mega ko mandi kuchivhurira mukuru zvomune passport mandi kuvhura mukuru mega saka chiinda imimi chiitai kuti mandi makuseri milioni kugadzisa kati I think zvinotoshanda bo imimi mandi makuseri chimukai munogadzisa kati renyu passport munayo chinai mogadzisa padi mari itongesa mukuru ehe vanoperekedzai anditika orit my sister tenge tichitaura kuseri anditi aiwa toda kuti timurare upe musatombogara nyaya itorarai anditi chirarai my sister totaura zvakare mangwana zvakaoma ndokurarama kwatinosangana kumupenyu unenge uchiti iwewe ndakaomegwa ndakadai wozonyatsonzwa madambudziko chaiwo wozonyatsotoona kuti kune munhu ane matambudziko chaiwo antimazviona so ndo zvinoitika mwari ndandokudza kuti kana zviri zvamwari hakuna handinisi grow munhu wangu but I didn't know kuti she would come through today of all the days animaona iye auya mukadzi achiti ndikutaura nyaya yekuti tibatsireiwo murume akunditire cheni baba pangoitawo angel atimwana mwari zvikanzi chimupa mari yacho yenhikiri anziwo okay wanted to give the child basic food okay okay saka handizivi ana unogona kungovatengera still zvaunoita iwo unongovatengera iri hamba unotenga iri inonzi chikoponi buy a coupon wotumira ri coupon voenda necoupon iri yavo notora grocery rokushoprite I think that would be very easy andowana kana kuti vanotenga grocery riro muno voisa pabhazi paroenda ane mabhazi avo anoenda kuna namusha kwavo kuna namutare chipinge onefari kabhurusa roga unenge wagona ufunge vana ava vari kumusha vana mai ungoti handikwanisi kujajai who am I to judge anyone I'm also a sinner circumstance yamai ava mainzwa chero kuti uvafosedzwa kuti muri kugara kune vana zvavarondedzera tasviwa guys tisajaje tisingazi kuti garai pavana manzwa nyaya yavo kugara kuno kushandira futi vana vacho ivavo kune mufuti mukuru ari kunyora ande muri kuona kumba uku kune matambudziko ako ariko kumba hakusi kugarika undoshaya kuti vodini vanopesera vangozvipira hands I want to add 1,000 thank you Victoria Denai thank you my sister saka mari yake panapa payanzi iri kuedwa yanzi ya 6,000 maadmin torai mascreenshot ya 6,000 mari yake now she can work from home anogona kushanda from home now since ane passport yake thank you Victoria thank you my sister God bless you maita basi thank you my sister saka mari yake now is 6,000 and as soon as mari yachona yauya tomupa ozodzoka pano andika otaura kuti akakugamuchira mari anditika thank you my sister so ndoda kuti muone kune vaya vanenge vachiti indonyara kweni nyaya yangu indionekwa nevanhu I always tell them kuti hamusati mave nemaproblem hamusati mave nedambudziko kana wave neproblem you don't care about who says what kana kuti who's watching kana kuti chi because the people who judge you hapana kana senti ravanokubatsira naro hapana kana chavanotokupa vanotokuseka kuti ungochindira ikulife asi iwa hauna kana chingwa hauna chekudya
Malife munomasvara anobatsira nguva zhinji. Anobatsira nguva zhinji. Vakawanda vayambuka nemalife aya. Zvamunoziva pane mimi. Hello. Hello. Yes. Hello. Tivape good news. Nasiranga zuva ravo. Today was a day maya. Nasiranga zuva ravo maya. Muningina wangu nasi zuva rako. Mari yako yawedzerwa. Mari yako nasi zuva rako. Mwari vakurangarira namatu yako yakachina muti nasi yanzwika. Mwana wako ane 6 years. Pana mai vari kuti varida kukontinua nekubhadhara school fees kusvikira aenda. Saka we need details ekuti mwana uyu school fees yake imari. If you can just tell us kuti school fees yake imari inobhadharwa kupi. And then paita another lady atipa on top of 5,000 to make it 6,000 aripisa 1,000. So all these ladies havasi muno vari kunze. Kana mari yacho yangouyawo inenge ichekwauri. Kana pane asina kutumira ndinongodzoka ndobaya live rangu saizvozvi kuti vedu we makaona mari yakapledgwa pane isina kuuya kuti zvive pachena. Nokuti sometimes tinezomboita mwana opledgwa vasingadi vachizotadza kunyatsoona exactly. But aiwa ava I trust them. Anditika vese vari 3 I trust them kuti mari inouya umwe 5,000 akachitotumira manje. Saka handizipa mwana apa pofambiswa sei. Okay, ngatiti Sicilian ngatite so we 6 years ushu antika pane ari kuda kunyora tadi kubatsira ava kuti vapedze nezve uyu wekunyora kuti vakwanise kurumidza kuenda kumba because wekunyora we form 4 ndiye akavagarisa kuno. Wekunyora ndiye akavagarisa kuno. Ndiye ari kuita kuti vagare kuno because vakaenda kumusha havazokwanisi kunyora. At least tikazata robhadhara mari ikagara yabhadharwa iko zvino mari yekunyora yeregistration fee neschool fees yake toziva kuti bo we 6 years mudiki ari kuprimary. Hamunoti munopaona sei Sicilian. Hamunoti munopaona sei Sicilian. Because I think uyu inenge chingori once off uyu mukuru uyu wekunyora. Handi kwangu sarigwa matemu ende zvikoro zvokumusha hazvidhuri. Panongozoita mari yekunyora chete. Ndio inenge yakati wandei asi dzevaschool fees hadzidhuri. So that vakwanise kudi kupedza nazvo izvi. Sicilian ndaira comment section 20 maybe ndakumanyira kumberi but ndisisi vangu manje kuti vanyora izvo zvizvo. Daira itione Sicilian. Daira itione. Hanzi, how much is the olive yacho? Mari school fees. School fees usono pana notora kana kutanga ndanzi $60 zvepachiro. Asi namba dzekuchikoro kwacho dzepachikoro kwacho ndinogona kana kupa namba dzemwana kulipe mari. $60 per term, it's reasonable. I think ndiyo. And ndiyo chai. $60 per term. Saka it's only 4 terms. Then per 3 terms. Per term echi3 ndo panozongodiwa registration fee yekunyora zvakare. $60 per term. Wona register pa second term, eyaza register pa second term. $60 per term. I think ndi mari dzema government school ndizodzo. $60 per term. So we can get the school account school number. Kana mabvumirana nazvo Sicilian then tokupai imi munozongobhadhara straight kuchikoro mozongounza iri slip kuti pembe vachina kuti kuchikoro kwabhadhara. Kupepa inonoka kubva mufarol page haibvi kupepa inonetsa kupepa kuti izobva iko kupepa ita zvokutumira direct. Ndazofunga kuti 3 terms kuno ndokune 4 materm. April na August no mawari yao ne kuba na October shika wanosikera na October machema tatu. Usashandise paper urifanira kunetsa paper kuibvisa ukuisa uku bank apa vanenge vachingobata paper inonetsa vanenge vachingobata iwe unoisa unobatigwa inda kutransfer kuisa kubank indobatigwa handiona inonetsa paper kuzo withdraw kubva kubank kuti inobatigwa
haiwa pepa inonetsa inoda isiri mari yemunhu inoda iri yako iwe isiri yemunhu namirira mhinduro yasisi Lilian namirira mhinduro yasisi Lilian kuti inzwa kuti vakuti school fees is $60 per term and then kuzoita maregistration handiziva vangu kuti maregistration akamira sei all right you know what I'm going to do ndichatora nhamba dzenyu ndopa sisi Lilian handika motaurirana kuseri moronga kuti mosvita sei handiti kana vati ndolongobhadharawo mudiki is still okay handika zvinhu zvangu nakawo kana vati handikwanisa hangu kurukosa mudiki vadaro okay chindipoka chibage changu ichi kana vati mukuru yeye uchabhadhira kuwanikwa wabhadhira papositiwo zvakangonaka kubatsirwa nditi mamusingainongi my sister koni mapepa leede kuno kwaisi 24 hours haisiti kuno kuafrica isino 24 hours vanotokudza kuti 3 working days but inozoita zvayo 2 working days haisi 24 hours kwenyu kuma-first world countries kundokuita ma-24 hours kuno hakuna 24 hours vanotokuti 48 hours 3 days kana kuti 48 hours inozokuita zvayo 48 hours ende vachibata kwete zvokunyepa saka ndichiti inonetsa patiri pepa inoda iri mari yekuti haindi kumunhu notioneka kuti ndaisa 1000 handika pane ndozonoitora inini vanenge vabata zvima something like izvishinda zvakadaro handiona vabata haiyesvika isina kukwana kanza ndine problem nepepa because ndopesana kuwedzera madzangu kakawanda kachona inonetsa pepa iri zvinoitika kwenyu kwete kuno kuafrica hakuna izvozvo all right saka my sister thank you very much segaitinzo kuna Sweden kuti vachakuja panhamba dzenyu motaurirana guys all right thank you very much vari kuda kubatsira mai vavese ingoitai zvamunoda kuita guys tizotaura nokuti ndinohla kuvanyanya kuvapromisa kuvapa hope ndinohla guys kunyanya kuvapa hope yose ichi handitika and then mari dzedzobva dzarega kuuya ndinoendaiswa pakona manje ndendaiswa pakona manje nokuti inini ndafunga kuti ndichitora mari yangu yemba iwe ndikabvepa kuti uchazodza munhu kuti haina kuzouya hazinyatsobuda zvakanaka did you see my message no ndiri palife andimaona so ndosaka ndati kana muri kuti muri kuita nyora itongozonyora pasi kuti ningi yakati ningi yakabvisa yakati chivapa nokuti ndinohla kunyanya kuvasimudzisa mahigh hopes avo zvokudaro ndinotaura zvine experience mukati zvine experience mukati andimaona kuti ndinotya ndinozvaitika pakati wandei izvozvezvo vanhu tinopledza tobhadhira pakati hauvaoni guys vamwe vanesa mari vachidzirivhesa funzai maadmin vanesa mari vodzirivhesa vamwe haudzioni ndevamwe wavo saka regaititi dzaiswa kadai zvaitogona guys vanogona kuisaisa izvozvi tiona kuti mari yavo yapindawo vazokuwa mari yavo until I receive anything so far. Until I receive anything so far. Saka ndinotya. You ati, did you see my message? Okay, Netsai, thank you very much, my sister. Ndisina kuiona. Zvatakuita Netsai, pay one term yataurwa iyoyo. Handika, what I will do, will you come to my WhatsApp? I'll give you a number. Come to my WhatsApp, ndikupe number. Andika, kana ndakupa number dzake motaura nawo mona kuti $60 ndamunoitumira sei. Ndimona bona timatumira ndikuhla kuva kunyanya kusumudza maniki kiri mahigh hopes amayafa. Zvinozvondi backfire. Okay, after tonight. Okay. Okay, but you want K but to send my details or just send my money. But you pay one, but you 1,000, but you must send a message.
hanzi ndichaisa after 12 vanzi chalimiti yavo nhasi saka vachaisa mari yavo after 12 handitika vati vachaisa mari yavo after 12 saka netsai atanobhadhira 1 term netsai let's come to my WhatsApp. I'll give you a number so that you talk to her motumira mari please netsai bhadharai mari kuchikoro netsai please let's stick to our rules. Poor sleep yekuchikoro you can call chikoro pay direct to the school mozoyamuwapa ndikiri chete invoice tapatara hani muri kuona so that watiwo imari yechikoro handitiona wati imari yechikoro toida kuti tiende kuchikoro right. Sisi Lilian ndavapa nhamba ndabva kuvasendera nhamba izvozvi Sisi Lilian dzemukadzi kuti vataurirane. Sisi Lilian ndabva kuvasendera nhamba right now kuti vataurirane. Hanzi ndastikiro ndatumira asandaona asani all right. Oh okay right. 5,000 yaslick row it's here. 5,000 yaslick row ish yauya mukuiona ndi 5,000 yaslick row ish 5,000 yaslick row atumira. Thank you very much. Yaslick row 5,000 it's here already. So the other 1,000 rands zukiswa after 12. Antika vane vanga varicha limit. That means 6,000 tinenge taanayo. Antika then yanetsa ye school fees nichampa number osenda odbhadhira kuchikoro silile number ndatovapa kuti varonge kuti vanobhadhira sei. Saka 6,000 yemukadzi uyu I will send it direct kune mukadzi uyu also achadzoka pano chamudzosa pano andika tichitaura naye. Saka I think thank you vasikana vangu, thank you girls zangu, thank you my sisters, God bless you. I think this one mission accomplished itapedza and more right guys. I think kwanasikwa kwana ndinonzwa kudzamikana ndinokubatikana ndofunga bamini vamboisa posti makuseni vachiti tibatsirewo vakataura nyaya yenyu vakafirwa mukauya mukakawadwa nehama dzevarume. It's like itopic yatofanwa tibate mangwana sandi inoda sandi timbofamba nehama dzevarume vane vachinzwa vanozvinzwa vanonzwa shoko harivhikwi. Saka mangwana guys tosangana pano asi obviously kuri masikati tosangana pano timbonzwa maexperience yenyu what you experienced in the hands of these so-called relatives. Musina kunge maora wani mafirwa nevarume venyu kuti makaexperience nevakadzi venyu kuti makaexperience chii. Ndo panotoregwa property, ndo pamunenge muchibatwa uroyi, ndo panenge pachinzi ndipezvo kune mabhenkikadzi wayo, ndo panenge tinongotaura guys. So this has to change. If we don't speak vanhu they'll keep on continuing. I so wish they kwakwesa tikaramba tichitaura guys mutemo unopesera waisa mutemo unovhikirira vanhu nemhondidzo dzinenge tichida idzi. But tikanyarira guys sofa yakadoti imi munenge makaitigwa zvinhu zvichiitwa tinotya hama dzemurume vanozondiroya tinotya muri kuvapa chisimba muchatambiswa mhuva navama dzevarume. Indi baba ndozomboti rovai vanhu paya motikari dzisineri kudini kuti ndingangopinda paya pakaisodazotora chinorova munhu semunhu mira wakabata hosipai ageti tozanopinda nepaya kuti wangopinda ndiri kufafaidza mvura anotuzanopinda nepaya vakajaidzwa seregama dzevarume mumarelationships dzevanhu vanoda kukona chipindura chimisa maziso avo mumarelationships dzevanhu topedza marelationships evanhu mumabedroom chaiwo evanhu panenge chida kukona kupinda mabedroom evanhu kuda kuziva kuti mubedroom omo muri kufamba sei vopinda zvemunhu mumafinance evanhu voda kuziva kuti mari iyo yafamba sei yadii munhu afa toda kupinda chida kutorana nevanhu kikiriwa vachimisa mazimeso avo nemaziroma avo varimo imomo mumarelationships vanoda kunzwa chokwadi hava dzevarume musaponyedegwe guys. Ina kutaura kamusa zvotuka isimeli vakutaura nende havana murume ndinai that means ane hamawo handi ndinai ane hamawo totogara tatongoudzana pamalife pepapa ndikunyepere guys ndikunyepa kutogara tatoudzana chokwadi pamalife pepapa kuti ukangota zvedzungu chungu yaroana kumirira nehosipipe
kana tine ketero ine mvura iri kubhoila tigare tongoudzana kuti munhu nemunhu zvekuba kwake kana munhu akafa pfushirai munhu mapedza kuchema munhu hama yenyu moenda kudzimba dzenyu siyanai nezvinhu zvemunhu hanzi nati aiwa tati akidhondwari notodawo mari yako yehaiti apa monini apa ndazokubata apo aiwa vabetsegwa tati akinaini iwe faitidere vabetsegwa wani auzoti vanhu vehaiti vari kundinetsa kuva neziristi ravana vakandipa milimelo akabhadhara mari yake 10 tickets akabhadhara milimelo molini tatenda pane haiti yepadebhen apa 375 pamunhu 375 chingotengwa zvimatiketsi 15 modi 15 tickets chete munhu wangu 15 kumbotengera vana madhimba ava vaende kuhaiti vanofara kuningirikira vaende kunokaa kudebhen molini haufa imi guys teeraiwo zvemuningi wangu tate akiwe anoita zvinhu zvake zvekuti kutokoko zvinonakidza. Thank you Sophie, thank you. Aripiko aendepiko munhu wacho kati akosha anda mufolewewo munhu kutiktok guys muone zvanoita anoita zvinhu zvekunaka zvinosekesa vanhu kutiktok ichingomona wangu achingoita mazana okuita kupenga chaiko kutiktok kwako akabazikutsana bamini wangu vanenge vakamiswa pasaidi vachitambisiwa anyway zvinhu zvacho vachitambisiwa natati aki mufolewewo kutiktok anonzi tati aki mufolewewo kutiktok paanenge ari kutiktok anonakidza zvekuti haana ake munhu wevanhu free spirit hana noise hana musindo nevanhu hana chii anongosviparigwa anonyara kutaura pamberi pevanhu asi anotamba pamberi pevanhu tati aki okay kwai am listening ndipe ise kana tiktok hendu yako inonzi tati aki futi inonzi tati aki I think kana sakanganisa kuti hendu yake yekunikikiriwo yekutiktok saka 15 tickets tatenda 15 tickets chete 375 each iwe madhiminiti changamilka 375 by 15 imari hanzi anonakidza moni ini kana ndine stress ndo vanotombondongorera zvanenge achiita mazaura mune zvanga achiita zvanakatarina zvokuti kwai chimbonitambirawo kudi yakasunga chinhu musoro achidai ndakafanira kuseka zvavo ndikati uri kutopenga takatarisa zvekutoita takatarisa zvedu kudai ramba wakadzvarira unoidla mari kuti tiktok kugoma ndimanje it's better than kufollowa zvinhu zvisina basa ukagona stereki kuzviwa milka iwe ngwesafiga munhu wangu iwe ngwesafiga chete ngwesafiga isafiga ndio shamwari SIS MELLY iyeyu tati aki ndio shamwari yangu iyeyu ndiye shamwari yangu iyeyu ndiye munhu wani shamwari yangu iyeyu yanotanga naye ingwesafiga mazuva apfuura akachichema shamwari yake imwewo maramwana achichema shamwari yake imwewo yakashaika so anga ari nesi kuuk njaka ndokubata maoko anditi vanhu vandiudza kusere ndokona tingonyora pafacebook guys ichiitai tati akachakupai mari 15 tickets guys tapedza tosangana mangwana ndika vese vakashakirwa nevarume mukabatwa kake tosangana 5000 chipa chimuudza anokusendera nyuka chimuudza anokusendera saka totaura mangwana guys andika tichigadzisa nyaya dzedu tichihwava vakambobatwa nevarume kake kuti zvakafamba sei guys mwavata zvakanaka tika toda kuenda chechi mangwana. God bless you, love you tati aki my 15 tickets, good night, love you.